Mangwana nakanaka muri yesungano regai nditende Mwari wedu wanowaisha Jesu Kristo atipa zisu warinonzi nasi kuti sewayana dzawo tigare patafura yawo patinowana kudya kwemweya rinovhangeri rakafira pamuchinjikwa. Aleluya. Simoni endeya nayo nasi mushumiri ichange chinzi chii chinonzi shoko kana vhangeri raMwari. Chii chinonzi shoko kana chii chinonzi vhangeri raMwari. Muchaona kuti vanhu patinomuka tichitiri kuenda kuchechi, totomuka totogeza tototsvinda tofamba topinda munzira tichitiri kuenda kuchechi, munhu wese anenge achienda kuchechi anenge achiti ndiri kuenda kunoteerera kana kunonzwa kana kunoparidzirwa shoko kana vhangeri raMwari. Munhu wose anoita izvozvo achienda kuchechi, achitobuda achitoenda kuchechi ana achito ndiri kuenda kunonzwa, kunoteerera kana kunoparidzirwa shoko kana vhangeri raMwari. Asi uchaona panhu vese vanenge vachitaura izvozvo kuti kana watobva kuchechi vanoti tabva kuparidzirwa shoko raMwari, tabva kunoparidzirwa vhangeri raMwari, tabva kunonamata shoko raMwari. Asi ukatarisa pavanhu ivavo vamwe vano vabva kunoparidzirwa kana kunonamata shoko kana vhangeri raMwari. Vamwe vanenge vabva kunonamata Muhammad, vamwe vanenge vabva kunonamata Judaism kana mirayiro yaMozisi kana old doctrine, vamwe vanenge vabva kuprosperity gospel, vamwe vanenge vabva kunombo vachiti tabva kunonamata Johani baba Johani, vamwe vachiti tabva kunonamata Mozisi, vamwe vachiti tabva kunonamata Kristu. Zvangodaro chete tatova neconfusion yekuti saka vhangeri racho raMwari kana shoko raMwari racho nderipi? Ko saka kana pakadaro vanhu vachibva kunonamata zvinhu zvakawanda kudaro zvakasiyana siyana, so shoko racho raMwari nderipi? Vhangeri racho raMwari nderipi? Vhangeri ringanzi rinonamatwa tichiti kunamata Mwari nderipi? Vhangeri rinodiwa naMwari nderipi? Ese avo vanodiwa naMwari here? Tikatora panguva yeOld Testament yeOld Doctrine rather, muchaona kuti Old Testament book ndo rakanga riripo. VaJudha pavaenda kusabata vonamata sabata vaiti tanamata vhangeri kana shoko raMwari, vakatamba matumba, vakabhadhara maofaring matithe, vakasida. VaJudha vaiti tanamata vhangeri kana shoko raMwari. MaFarisi, maPurisita, maSadhusi vachibva kutemberi nekumasinagoge kunoparidza, vaiti vakavabvunza kuti tabva kunoparidza kana kunoshumira shoko kana vhangeri raMwari. So mirayiro yaMozisi ndoyayo vaiti shoko kana vhangeri raMwari. VaHedheni vachinamata vana Moleki vana Dhagoni, vatobva kunonamata vana Moleki vana Dhagoni vana Dhiana vaiti tabva kunoparidzirwa kana kunonamata shoko kana vhangeri raMwari. So muchaona mavhangeri acho akawanda kubva panguva yeOld Testament, mavhangeri acho anga akawanda kusvika parizi zvino mavhangeri acho futi akadi panguva yeNew Testament mavhangeri acho ari kungowanda. So vhangeri racho chairo chokwadi nderipi? So zuva ranhasi ndauya kurapa iwo neconfusion, iwo usinganzwisisi kuti vhangeri raMwari rinonzi vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi nderipi, ndo wandauya kurapa. Aleluya. Asi zvandichakuparidzira zuva ranhasi zvichakubudisira kuti vhangeri raMwari kana shoko raMwari rechokwadi nderipi rinonamatwa. Hazvibvi musoro mangu nekuti pfungwa dzangu dzazina kumborembera pamuchinjikwa, hadzina kurembera paKalvari. Hadzibvi mandiri nekuti mutumbi wangu hapana pawakapinzwa zvipikiri wakarembera pamatanda. Akarembera pamatanda ndo anofanira kunge achitidudzira anova Kristu. Kristu nemuromo wake ndiye anofanira kunge achitidudzirira kana kutiparidzira kana kutaurira kuti chinonzi vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi nderipi. Aleluya. Aleluya. So tichatsvaga magwaro patinoona muromo waKristu uchishama wega, asingaiti zvekuudzirwa but achishama ega muromo wake achipupura kuti chinonzi vhangeri chi.
Zvangodaro zvavanyore kuchechi, zvavanyore kwatiri isu vatadzi, kuti zive vhangeri rechokwadi kana shoko rechokwadi rinonzi ringanamatwa. Haleluya. Zvava kwatiri kuti tirinamate kana kuti tirirambe. Zuva rekutongwa rauya kana rejudgment rauya, torega kuva neconfusion kuti vachatsva ndevapi, vachakandwa zuva remoto ndevapi, vachaponeswa ndevapi. Haleluya. Haleluya. Regai ndimhanye kuna Luke chapter 24 verse 24 tosvika pa 27 tozobva pa verse 40 kusvika pa 49. Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kubwiro vakandozviwana sezvavakareva vakadzi, asi iye havana kumuona. Zvino iye akati kwavari, imiwo kusafunga, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. So mushure mengu Ishe Jesu Kristu vamuka kubva kwakafa, ndokubva vazviratidza kuna vamwe vadzidzi vavo. So vadzidzi avo vakanga vakurondedzera Ishe Jesu Kristu vasikazi kuti ndiShe Jesu Kristu akanga ari pavari, vachongo ndomumwe murume angosangana nesu murodhi vachirondedzera zverumuko rwa Kristu. So vakanga vasikanyasi kunzwisisa, uye vakanga vasati vatenda kuti zvirokwazvo Kristu adi amuka. But iye Kristu asati afa pamuchinjikwa akanga asiya vaudza vadzidzi vake kuti ndo zvichaitika pandiri, ndichafa nezuva retatu ndigomuka. So Kristu akatanga kuvatuka kuti inga ndakasiya ndakuudzai wani, ndichatambudzika ndigofa ndizomuka nezuva retatu. Ko sei musati matenda kuti ndamuka? Marege kutenda vakadzi vatanga kuya kubwiro kwangu vakaona ndisimo, pavauya kukuudzai vachiti ndamuka, marege kutenda izvozvo. So Kristu akanga kuvatuka. Zvino iye akati kwavari, imiwo kusafunga, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. So vaprofita pane zvakanga vareva pamusoro paKristu. Kana tangobata vaprofita, tatobata kubva kuna Abrahama aiva muprofita, Mozisi aiva muprofita, Joshua kusvika naMalakai, ana Dhavhidha vese vaiva vaprofita. So muOld Testament book yese zvakanga zvakanyorwa imomo chaiva chiprofita pamusoro paKristu. Vaprofita vakareva kuti kudii? Vana Abrahama, vana Mozisi, vana Isaya, vana Johani, vana Jeremiah vakareva kuti kudii pamusoro paKristu? Ko Kristu wakanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Haleluya. Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. So zvakanga zvakaprofitwa navaprofita uye zvakanga zvakanyorwa mumurayiro yaMozisi. So kubva kuna Genesis kusvika kuna Malakai zvakanga zvakanyorwa mubhuku iro reOld Testament book, zvaiprofita pamusoro paKristu. Haleluya. So Old Testament book yese yakanga yakanyorwa ichipa chipupuro kana chiprofita pamusoro paKristu aizouya. So takabata Abraham anofanira kutiparidzira Kristu aizouya. Takabata Adam anofanira kutiparidzira Kristu aizouya. Takabata upenyu waMozisi unofanira kutiparidzira Kristu aizouya. Takabata Jacob, takabata Isaka anofanira kutiparidzira Kristu aizouya. Tikanobata Jeremiah, Isaiah vanofanira kutiparidzira Kristu aizouya. So patinoona Jeremiah na Isaiah vachama muromo kana vamwe vaprofita vese vachama muromo vachipa zviprofita zvavo, vainge vachipa chiprofita pamusoro paKristu aizouya. Patinoona Mozisi achipa mirayiro yeold doctrine kubva kuna Genesis kusvika kuna Deuteronomy, mirayiro yechinyorwa so pasi, mirayiro yaiparidza kana kuprofita pamusoro paKristu aizouya. Haleluya. Chaiva chiprofita chaKristu aizouya kuti kana auya agoita sei, agotambudzika, atambudzika ari munyama inonzi Jesu, oroverwa pamuchinjikwa ari munyama inonzi Jesu, ofa ozomuka nezuva retatu. Haleluya. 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 Regai timhanye ku verse 40 tosvika pa 49. Wakati areva izvozvo akavaratidza zvanza zvake netsoka dzake. So mushure mengu Ishe Jesu Kristu azviratidza kuvadzidzi vavo vese. Zvino vakati vachigere kutenda nokufara kwavo vachashamiswa, akati kwavari, mune zvokudya here pano? Vakamupa nhindi yehove yakagochwa, akatora akadya vachizviona.
akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi navaprofita namapesarima zvinofanira kuitika. So mirayiro yaMozisi, Genesis kana Deuteronomy ichinyorwa, uye mapesarima, mabhuku aDhavhidha achinyorwa, uye mabhuku evaprofita achinyorwa, zvichireva kuti Old Testament bhuku yese ichinyorwa, yaiva nezviprofita zvezvaifanira kuzoitika kana kuna Kristu kana auya. So zvivi zvaifanira kuzoitika kuna Kristu kana auya. Ipa pakadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu. So ndo zvakanga zvakanyorwa muOld Testament book. Kune muchinda anonzi Kristu achauya. Kana auya achatambudzika agofa agomuka nezuva retatu kubva kuvakafa. Amuka kuti zviite sei? Kuti marudzi ose aparidzirwe zita rake, kutendeuka nokukanganirwa zvivi vachitanga paJerusarema. Zvikanzi angomuka chete kubva kuvakafa Kristu, marudzi ose, both Jews and Gentiles, vakutanga kuparidzirwa zita rake kana vhangeri rinonzi Kristu. So Kristu angomuka kuvakafa. Vanozviti vashumiri, vanozviti vafundisi, vanozviti vaparidzi vaizenga vakufanira kufamba kuvaJudha nekuvaHedheni vachiparidza zita rinonzi Kristu sevhangeri, vachiti kuvatadzi, uyai kuna Kristu, uyai munamate Kristu, uyai kuna Kristu, yatendekerai kuna Kristu. Ndokuti muite sei? Kuti muregererwe zvivi zvenyu. Haleluya. So Kristu angomuka kubva kuvakafa ndaakanga akuparidzwa kuvatadzi, kuvaHedheni nekuvaJudha sevhangeri. Angomuka chete kubva kuvakafa nezuva retatu. VaJudha vakanga vasingachatenderwi kuparidzirana sabata raMozisi. Vakanga vasingachatenderwi kuparidzirana offering kana matumba kana tithe kana seed. Vakanga kufanira kunge vachiparidzirwa Kristu sevhangeri. VaHedheni takanga vasingachatenderwi kunamata vana Dhiana vana Dhagoni. Tainge takufanira kunge tichiparidzirwa kana kunamata Kristu sevhangeri. So Kristu ataura, abudisa nemuromo wake kuti iye ndo vhangeri rakanga richizouya, iye ndo vhangeri rakauya kuti rigonamatwa. So Kristu nemuromo wake abudisa pachino kuti iye ndo vhangeri rechokwadi. Zvimwe zvese kuvaraidzana, iye oga ndo vhangeri rechokwadi, ndo rinonzi vhangeri kana rinonzi shoko raMwari. Kana mutadzi achinzi aenda kuchechi kunonamata vhangeri, kunoparidzirwa vhangeri, kunoparidzirwa shoko racho iroro ndi Kristu, kana vhangeri racho iroro ndi Kristu. Kungoparidzirwa zvimwe zvisinei naKristu harisi vhangeri, maumbwa mune muchita, kutongwa kukauya munokwenda kudzare moto. So chinonzi vhangeri rechokwadi ndiani? Ndi Kristu. Haleluya. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvi, tarirai ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Zvikanzi imi vana Peter, imi vana James, vana John, muchava zvapupu zvezita rangu, muchava zvapupu zvevhangeri rinonzi Kristu. Haleluya. So vana Peter fanira kutozosumuka vopinda muJerusarema, vosumuka voenda kuSamaria, vosumuka voenda kuvaHedheni, zvatakaona zvakitwana naPeter vachienda kunoparidzira vana Cornelius, zvakitwana naPaul vakienda Korinthe, vakienda Galatia, vakienda kuRoma vachinoparidza. So vashumiri sezvapupu zvaKristu, chavaizenga vachifambira koko vachinoparidza ndi Kristu. So anonzi mushumiri wechokwadi abva kuna Mwari, atumwa naMwari, ana rimwe vhangeri anoparidza kunze kwevhangeri rinonzi Kristu. Saka takaona maEarly Apostles riro vhangeri ravakaparidza. Ticharonda tigona kuti ndo vhangeri ravakaparidza iri maEarly Apostles, kuti isu vashumiri vana tisazorasikawo pavhangeri. Haleluya. Haleluya. So Kristu nemuromo wake abudisa pachena kuti iye ndo raizova vhangeri, angomuka kubva kwakafa, ndo akava vhangeri raifanira kunge rakuparidzirwa vatadzi. Kana vatadzi vachida kuregerwa, vachida kuzoregerwa zvine zvari kutongwa, vachida kuzonatswa nezvari kutongwa, vachida kuzoponeswa nezvari kutongwa. Haleluya. Asi vakatadzi vakangoparidzirwa zvimwewo zvichinzi vhangeri, zviya zvibviswe muvatadzi. Vatadzi havaponeswi nezvari kutongwa. Haleluya.
John chapter 5 verse 39 kusvika 47. So ishe Jesu Kristu apa kwanga itaura nevaFarisi anoti kudii? Munonzvera magwaro nokuti munoti upenyu husingaperi munawo mari ndiwo anondipupurira ini. Haleluya. Zvanzi vaFarisi muri busy netsamba dzaMozisi, muri busy neOld Testament book kubva kuna Genesis kusvika naMalakai, muchifunga kuti makanzwisisa kuti sabata rinobatwa sei, moribata muchaona salvation kubva musabata iroro. Muchifunga kuti kana mukanzwisisa kuti matumba anotambwa sei, mumatamba matumba muchaona salvation kubva mukutamba matumba. Muchifunga kuti mukanzwisisa kuti tithe, offering kana seed zvinobhadharwa sei kana zvinopiwa sei kuna Mwari, mozvibvisa muchiti muzvipa Mwari, muchaona salvation kubva muzvinhu izvozvo. Zvikanzi hamuwani upenyu husingaperi kubva muzvinhu izvi. Haleluya. So mukubva mukunamata mirayiro yaMozisi hapana munhu anowana salvation. Ungabvisa offering, ugosida, ugobhadhara tithe, ugonamata sabata raMozisi, haleluya, ugotamba matumba Pasika, hauwani upenyu husingaperi kuburikidza kubva muzvinhu izvi. Nemhaka izvo kana Kristu zvinhu izvi zvaindipupurira. So Old Testament book yese yaipupura pamusoro paKristu. Zvatambotaura kuna Luke chapter 24. Mirayiro yaMozisi ichipiwa kudai so naMozisi, chakanga chiri chiprofita, yaitaura, yaipupura, yaiparidza pamusoro paKristu aizouya. Kuti kune muchinda anonzi Kristu achauya, kana auya chii chaitika, kana angouya muchaita sei mevaJudha. Haleluya. Verse 40. Asi hamundi kuuya kwandiri kuti muve neupenyu husingaperi. Waona manje. So Old Testament book kana mirayiro yaMozisi kana old doctrine yaipupura, yaiprofita pamusoro paKristu kuti kune muchinda anonzi Kristu kana Mesaya achauya. Kana angouya imi vaJudha, mubate Mesaya iyi ndokuti muve neupenyu husingaperi. Mubate Mesaya iyi ndokuti mugoregerwa zvinhu zvari kutongwa. Mubate Mesaya iyi ndokuti mugova vatsvene, mugobva muutadzi. Haleluya. So Kristu angouya ari munyama inonzi Jesu. VaJudha vakanga vasikachatenderwi kunge vachibata sabata raMozisi orinamata, bata matumba, offering ozvinamata. Vakanga vakufanira kunge vachibata Kristu womunamata. Zvemirayiro yaMozisi vaifanira kunge vakutorasa, vakutosiya, vakutouya vounganira Kristu sevhangeri rifanira kunge richinamatwa kuna Mwari naro. Haleluya. Izvozvo ndo zvaizoita kuti vaJudha vave neupenyu husingaperi, varegerwe zvivi. Haleluya. Handigamuchiri kukudzwa kunobva kuvanhu, asi ndinokuzivai kuti hamuna rudo rwaMwari mukati menyu. Asi ndakauya nezita rababa vangu, asi hamuna kundigamuchira. So Kristu achiuya achiramba pakati pavaJudha, akauya ane zita raMwari, akauya ari Mwari wacho, akauya achinzi Mwari. Kristu paanouya orarama ari pakati pavaJudha ari munyama inonzi Jesu, akanga tori Mwari. Kwanti vaJudha vaiti vanhu vaMwari here, vakasarudzwa naMwari, vakasunungurwa naMwari kubva kumunyika yeEgypt. Mwari acho akanga auya pakati pavo. Mwari uya anonzi Kristu. Kristu akauya saMwari. Mwari uya ndokurarama pakati pavo munyama inonzi Jesu. Kana vaJudha vainamata Mwari kwenguva yese, ndo Mwari wacho vaifanira kubva vatopfugamira kuti Mwari maita zvakanaka, mauya padyo nesu, takunyasa kupfugamira tichikunamata, tichinyasa kukuonai. Paya taingonamata tisikazivi Mwari wacho, iko zvino takunamata tichimuziva. Vaifanira kunge vakubata Kristu womunamata saMwari. vaJudha vakaramba, vaJudha vakaramba. Haleluya. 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 Kana mumwe akasvika nezita rake, amene, muchamugamuchira iye. Kristu akatitaura zvikanzi kana mumwe munhu akauya akati ndini vhangeri, munotomugamuchira momunamata. But ini sevhangeri imi vaJudha muri kundiramba. Asi zviri kuitika zuva ranhasi. Muhamedhi akauya akati ndo vhangeri, akatogamuchirwa. Mamiliyoni evanhu zvari kupfugamira Muhamedhi vachimunamata. Haleluya. Kune zvima spiritual father mazuva ano zvepanyama.
zvakutonamatwa nevatadzi sevhangeri, vatadzi vachisiya Kristu. Founder wechechi akutonamatwa nehwayana muchechi, hwayana dzichisiya Kristu. Inenge ngori papa vakati, baba vakati, kunge ndo vakarembera pamuchinjikwa, hwayana dzichitadza kupupura Kristu. Founder wechechi ndo atova vhangeri. Vanhu vari kutambira vanhu vepanyama so vanamata sevhangeri vachiramba Kristu apa kutongwa kuchiuya. Haleluya. Vamwe zvina nguva Johana akati, Mozisi akati, Hosea akati, Mikaeri akati, naimi vanhu vachiramba Kristu. Iko zvino ndakada kuzvishandura kuzviita vhangeri kuti ndindonamatwa. Handishayiwo zvituta zvangu zviviri zvitatu zvotanga kuti ndinamata. Vanhu vari kunamata vanhu vari kunamata munhu wenyama so vachiramba Kristu akabva kudenga. Haleluya. Apa kutongwa kuchiuya. Mungatenda seko iyemi munogamuchira kukuzwa mumwe kuno mumwe, asi kukuzwa kunobva kuna Mwari oga mukutsvaki. Musati ndichakupomerai mhosva kuna Baba, mumwe ariko unokupomerai mhosva ndiye Mozisi wamakaimba naye. Zvakanzi mimi vaJudha muri kuvimba naMozisi nemirayiro yaMozisi kuti sabata iro ndo richatiponesa. Matumba atakapiwa naMozisi wao takamana matanda achatiponesa. Offering yetu takaibhadhara ndo ichatichaona salvation zviri kutongwa. Zvakanzi nezvari kutongwa iroro Mozisi achanga achikupai mhaka nemhakai. Mozisi achanga achiti pandakakupai sabata kuti munamate sabata. Sabata raiparidza pamusoro paKristu uyu akagara pachigaro. Matumba maoffering tithe iyo zvaiparidza pamusoro paKristu uyu akagara pachigaro. Pasika, mavhiki nemimwe mitambo yese yandakakupaini saMozisi yaipupura pamusoro paKristu uyu akauya. Kristu akauya akaramba pakati penyu makamuramba. Kristu akabudisa pachena nemuromo wake ndo vhangeri rinonamatwa makamufuratira. Mwari vanhu vangakandokudza vari moto. Mozisi enda achanga achitokushidzira hasha dzaMwari kuti vanhu vainamata vhangeri rake reold doctrine vachiramba Kristu vanga vachikandokudza vari moto. Haleluya. So Mozisi achipa zvinhu zvaiparidza pamusoro paKristu aizoya. Kristu angoya vakanga vapiwa zvinhu izvi kuti vazvinamate naMozisi vakanga vakufanira kusiya zvinhu izvi vochibva vabata iye wacho aiprofitwa nawaKristu vochitanga uchimunamata sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. So Kristu ndo shoko raMwari rechokwadi. Haleluya. Nokuti dai maitenda Mozisi, dai vaJudha vakanzwisisa Mozisi kuti Mozisi paakatipa zvinhu izvi pakati pemirayiro yese, mirayiro yaiparidza pamusoro paKristu, Kristu pakauya dai vakamunamata. Mungadai maitenda ini nokuti iye wakanyora zvangu. Mozisi manyoro ake aiparidza pamusoro paKristu. So dai vakanzwisisa zvakanyorwa naMozisi, dai vaJudha vakanzwisisa zvakaprofitwa naIsaya naJeremia naElisha naElijah, dai vakaziva kuti Kristu kana Mesaya ndiye aiprofitwa nezvinhu izvi kana nevanavo, angoya chete vaifanira kumupfugamira vomunamata sevhangeri. But havana kuzvinzwisisa saka vakamuramba. Asi kana musingatendi manyoro ake mungatenda seiko mashoko angu? Iri ndo dambudziko rinoitika. VaJudha vakatadza kunzwisisa zvakanyorwa naMozisi ndokubva varega kutenda Kristu. Havaikwanisa kumutenda Kristu kana kumunamata sevhangeri kana shoko rechokwadi. Ivo vakanga vasina kunzwisisa zvakanga zvakanyorwa naMozisi. Nemhakai zvaitoda kududzirwa. Saka muchiona nguva dzese patinobata Old Testament book, semushumiri dechitodudzira. Vana Paul vana Peter vaitodudzira. Zvakanyorwa kuna mapesarema zvaiparidza kuti pamusoro paKristu. Zvakanyorwa kuna Genesis zvaiparidza kuti pamusoro paKristu. Anoda kutodudzirwa. Haleluya. Akasadudzirwa matsamba iwawo haukwanisi kuona Kristu, asi akadudzirwa unoona Kristu. So takanobata Adam muGarden Eden, Adam afana kutodudzirwa
Upenyu wa Adamu ufana kutududzirwa kuti Kristu abude mu upenyu wa Adamu. Upenyu wa Adamu ukasadudzirwa, Adamu akasadudzirwa, topeza takunamata Adamu sevhangeri kana seshoko. Abrahamu anofana kutodudzirwa, akasadudzirwa kuti tibude na Kristu mu upenyu wa Abrahamu, tinopeza takunamata Abrahamu tichiti vhangeri kana shoko. Mozisi anofana kutodudzirwa nemirayiro yake. Tikasadudzira Mozisi nemirayiro yake, tikasadudzira upenyu wa Mozisi, chapesa takunamata Mozisi. Ndo zvimwe chete na Johani, tikasamududzira kuti muna Johani mubude Kristu, topesa takuti baba Johani wakati tonamata baba Johani. Pachinamo chokunamata Kristu aiparizwa neupenyu wa Johani. Offering nematumba ne tithe neseed zvofana kutodudzirwa kuti muzvinhu izvozvo tibude na Kristu. Zvikasadudzirwa topesa takumhanya nemazigi tichiuya kuchechi tichibhadhara, tichidabhadhara offering tasida, tabhadhara tithe. Pachinambo pekuti zvinhu izvozvo tibuditsire Kristu over iye watonamata sevhangeri kana seshoko raMwari. Hatichauyi takabata mazigi tichiti offering, takuya takabata zvipupuro zvaKristu tichiti offering. Hatichabuyi takabata mazigi tichiti tithe, takuya service yega yega takabata zvipupuro zvaKristu tichiti tithe. Hatichauyi takabata mazigi tichiti toda kusida, takuya takabata zvipupuro zvaKristu tichiti kusida kuna Mwari. Tangodaro Kristu chete ndo akunamatwa. Haleluya. Gwayana richibayiro richipiwa na Mozisi kuti bayirai vaJudha, bayirai zvibayiro kuna Mwari. Gwayana iri rinofana kududzirwa kuti mugwayana mubude Kristu, bude gwayana rechokwadi rinonzi Kristu. Rakasadudzirwa gwayana tichapedzisira takunamata gwayana repanyama, tichidimbura mitsipa yemakwai yezvipfuwo zvepanyama, tichiti kunamata Mwari. Toramba Kristu anova gwayana rechokwadi. Haleluya. So Kristu ndo vhangeri rechokwadi raMwari. Haleluya. So vaJudha vatadza kungonzwisisa zvakanyorwa naMozisi, vakabva toramba Mesaya wacho kana Kristu sevhangeri. Ndo dambudziko riri kuitika zuva ranhasi. Mushumiri akatadza kunzwisisa magwaro, akatadza kunzwisisa Old Testament book, anotanga kuparidza zvimwe zvisine naKristu. Vanhu vanopedzisira vakunamatiswa mirayiro yaMozisi, vakunamatiswa Johani, vakunamatiswa maoffering tithe, vakunamatiswa maanointed products, vakunamatiswa nhombo. Mhaka ndeyei? Mushumiri atadza kunzwisisa magwaro. Chechi ikatadza kunzwisisa magwaro inopedzisira kunamatiswa mahamedhi. Chechi inopedzisira kunamata founder wechechi sevhangeri. Kana chechi yangotadza kunzwisisa magwaro, ndo dambudziko riri pakusanzwisisa magwaro. Haleluya. Munopedzisira makunamata zvese zvese. Asi kana Old Testament book kana magwaro akangonzwisiswa chete, muchaona Kristu ndo anopfugamirwa. Vana Peter, vana Paul, vana Jude, vana James, vana John vanzwisisa magwaro. Kristu chete ndo wakafamba vachiparidza. Wayana dzemumaministry ana Peter, ana John, ana James, ana Jude, ana Paul vanzwisisa magwaro. Vari mumaministry wavo, Kristu chete ndo wainamata sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. So pane dambudziko pakusanzwisisa magwaro. Magwaro akasanzwisiswa panoitwa mashura muchechi. Kristu anoraswa uko, vanotanga kunamata zvimwe zvinhu vachizviti vhangeri. Muchechi imo munoitwa mashura. Haleluya. So hama yangu shamwari, ndauya kuti ndikuparidzire vhangeri rechokwadi, kwete zvichibva mupfungwa dzangu kana mukuziva kwangu, asi zvichibva mumuromo waKristu, zvichibva mumagwaro. Kristu ndo vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi fanira richinamatwa. Haleluya. Regai tiverenge Matthew chapter 5 verse 17. Inotukudi. Haleluya. Takanangana nekuti vhangeri kana shoko rechokwadi ringanamatwa kana ringafambirwa kuchechi nderipi? Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Mirayiro iri kungotaurwa ibhuku raGenesis kusvika kuna Deuteronomy. Vaprofita kubva pane tsamba yaJoshua kusvika kuna Malachi, vaprofita vega. Zvana Kristu handina kuuya kuparadza Old Testament book yese. Handina kuuya kuparadza mirayiro yaMozisi.
Handina kuuya kuparadza zviprofita zvevaprofita veOld Testament. No. Ndakauya kuzadzisa. Ndakauya kurarama zvakanga zvakaprofitwa nemirayiro yaMozisi. Ndakauya kurarama zvakanga zvakaprofitwa nevaprofita vese. Ndozvakauya kurarama, ndozvakauya kuzadzisa. Zvipi? Zviya zvataura kuna Luke chapter 24. Zvokuti kudi hanzi Kristu kana auya Mesiya anofanira kuzotambudzika, ofa, afa, omuka nezuva retatu kubva kuakafa, amuka kubva kuakafa nezuva retatu, rochiva iro vhangeri rifanira kunge richiparidzirwa marudzi ose. Ndozvakanga sezvatamutaura mumashure, ndozvakanga zvakaprofitwa neOld Testament book. Yes. So Kristu haana kudzima zvakanga zvakaprofitwa naMozisi kana vamwe vaprofita zvokuti anouya kana auya achatambudzika, nekuti Kristu auya takamuona achitambudzika. Zvino kuti haana kuparadza chiprofita icho akachirarama. Zviprofita zvaiva zvokuti zvakare kuti Kristu kana auya achafa, Kristu auya takamuona achifa. Dai akarega kufa akaparadza zvakanga zvakaprofitwa neOld Testament book, patakatoya akatozvirarama akafa. Kristu auya akamuka afa, akamuka nezuva retatu. Dai asina kumuka nezuva retatu, dai Kristu akatoparadza zvakanga zvaprofitwa muOld Testament book. Hallelujah. So Kristu akauya ndokurarama zvakanga zvakanyorwa muOld Testament book. So akazadzisa. Hallelujah. Hallelujah. So Old Testament book yapa zviprofita zvokuti Kristu ndo achazouya riri vhangeri rechokwadi. Akauya akazvirarama ndokubva azvipa sevhangeri rechokwadi rifanira kunge richinamatwa. Hallelujah. Hallelujah. Ndoimba izviri kunzwisisika izvo. Tinoimba izviri kunzwisisika. So Kristu nemuromo wake abudisa pachena kuti iye ndo vhangeri rechokwadi. Hallelujah. Abudisa nemuromo wake kuti iye ndo vhangeri rechokwadi. So muchaona Kristu panozotuma vadzidzi vake kana ma-early apostles kunoparidza shoko kana vhangeri raMwari. Muchaona kuti ainga achivatuma kuti vamuparidze iye Kristu sevhangeri kana shoko racho raMwari rechokwadi. Haana kuvatuma achiti afana india munoparidza sabata raMozisi, afana india pakati pavatadzi munoparidzira matumba neoffering netithe neseed nemavhiki kuti anotambwa sei kana mitambo wepasika. No. Haana kuvatuma kuti india munoparidza mahamedhi. No. Akavatuma kuti vanofamba pakati pavatadzi vachiparidza iye sevhangeri. Haikwanisa kutuma vadzidzi vake ma-early apostles kuti ndia munoparidza sabata raMozisi, iye kumashure tamuona achitaura kuti iye ndo vhangeri rofanira kunge richiparidzirwa vatadzi. Kana aizongovatuma achiti ndia munoparidza sabata raMozisi, Kristu aizenga aviolata magwaro. Aizenga aviolata magwaro api? Luke 24 na John chapter 5 na Matthew chapter 5. Asi patinomuona achituma vadzidzi vake, anovatuma kuti vanomuparidza saiye vhangeri kana shoko raMwari. Hallelujah. Angodaro Kristu haana magwaro aikanganisa. Hallelujah. Ndizvo here kuti Kristu achituma vadzidzi vake akavatuma kuti vafamba vachimuparidza iye sevhangeri kana shoko rechokwadi raMwari rinofanira kunge richinamatwa nevatadzi. Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 16 tobva tasvika pa20. Hallelujah. Tuone kuti Kristu achivatuma ma-early apostles anovatuma kuti vanoparidza sabata raMozisi. Kana akavatuma vanoparidza sabata raMozisi, takutoziva kuti sabata raMozisi ndo vhangeri. Akavatuma kuti vanobhadharisa maoffering here. Kana akati vanhu ngavanamate maoffering, takutoziva kuti maoffering ndo vhangeri rechokwadi kana shoko rechokwadi raMwari. Hatisina confusion. Akavatuma kuti vanoita sei, vanoparidza chii. Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Galile, gomo rawakarayirwa naJesu. Vakati vachimuona vakamunamata somwe vakanyunyuta.
Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Ndokubva atanga kuvatuma. Zvikanzi imi wana Pita kana makuenda, imi wana John wana Jude, kana makuenda kunoparidza, endai kumarudzi ose, endai pasi rese, kuvaJudha nekuvaHedheni, muvaparidzire zita rangu, muvabhabhatidze muzita rangu. Haleluya. So vana Pita vakusumuka vachimira papupiti, vakanga vasikachamiri papupiti vachiparidza zvematumba, zvepasika kana zveoffering kana zveSabata raMozisi. No, vaiparidza Kristu. Uyai vatadzi, uyai kuna Kristu, mutende kure kuna Kristu. Uyai tikubhabhatidze murubhabhatidzo rwaKristu kuti muregerwe zvivi mugoponeswa. So Kristu abuda pachena paanotuma vadzidzi vake, akavatuma kuti vanomuparidza iye sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi raifanira kunge richizonamatwa kana kuparidzirwa vatadzi. So mushumiri anozviti abva kuna Kristu anofanira kunge achiparidza Kristu. Mushumiri anozviti mushumiri wechokwadi akatumwa naMwari kuti aparidzire vatadzi vhangeri rinoponesa mweya wavo kana unoita kuti vatadzi varegerwe zvivi, anofanira kunge achiparidza Kristu. Akangoparidza rimwe vhangeri risiri Kristu, mushumiri wenhema. So vese vatinoona vachimira papupiti vachiti Mozisi akati ngatinamate Sabata, ngatibhadhare maofari, ngatibhadhare matumba, ngatinamate matumba, ngatinamate pasika, ngatibvise zvegumi. Vashumiri venhema. Hakuna vashumiri vechokwadi vakadaro. Vashumiri vakangotumwa naKristu kuti vaparidze Kristu. Vatadzi vatendedzerwe kuna Kristu, vabhabhatidzwe muna Kristu vagoponeswa. Simple. Vashumiri vanomira papupiti vachiti Mahamedhi ngaanamatwe, Johani ngaanamatwe, Mozisi ngaanamatwe, Hosea ngaanamatwe, Mikaeri ngaanamatwe, Gabriel ngaanamatwe, ndevenhema. Anonamatwa sevhangeri kana seshoko raMwari ndi Kristu. Hatina matsamba tunoona akanyorwa kunzi Gabriel ngaanamatwe kana Mikaeri ngaanamatwe. Ko izvi zvakabva kupi? Hatina matsamba tunoona akanyorwa kunzi Mahamedhi ngaanamatwe, Hosea ngaanamatwe, Isaiah ngaanamatwe, Johani ngaanamatwe. Izvi zvakabva kupi? Zvakauyiwa nazvo nevashumiri venhema vahandi Kristu. Vashumiri vechokwadi vanoparidza Kristu sevhangeri kana shoko rinofanira kunge richinamatwa naro kuna Mwari. Regai tiende kune imwe tsamba, Mark chapter 16. Mark chapter 16 verse 14 kusvika ku16. Kristu anotuma vadzidzi vake kuti vaparidze shoko ripi? Vaparidze chiise shoko. Pashure wakazviratidza kuna vane 11 vagere pakudya, akavapa mhaka pamusoro pokusatenda kwavo noukukutu hwemwoyo yavo, nokuti havana kutenda. Vaya vakanga vamuona amuka, akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. So nyika dzose vaJudha navaHedheni vanofanira kunge vachiparidzirwa ivhangeri. Ivhangeri rataona kuti ivhangeri racho ndi Kristu. So vadzidzi vachienda kuvatadzi vakatumwa naKristu vaenda noparidza Kristu, vangomira papupiti vakutoti Kristu. Hapana chimwe chavanoparidza kunze kwevhangeri rinonzi Kristu, kunze kweshoko rinonzi Kristu. Sairo rega vhangeri rinofanira richinamatwa navatadzi. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asingatendi uchatongwa. Zvikanzi anotenda kuvhangeri rinonzi Kristu obhabhatidzwa muvhangeri rinonzi Kristu, nezuva rekutongwa achaona salvation. Asi uyo unoramba kutenda uye kubhabhatidzwa muvhangeri rinonzi Kristu, nezuva rekutongwa achakandwa kudziva remoto. So hazvinetsi kuona vachaponeswa nezuva rejudgment nevachakandwa kudziva remoto nezuva rejudgment. Ava vakaparidzirwa Kristu, vakatenda Kristu, vakabhabhatidzwa muna Kristu, vari kunamata Kristu, ndo vachaponeswa. Asi imi muri kunamata mamwe mavhangeri asinei naKristu. Muri kunamata Johani, muri kunamata Mozisi, muri kunamata mombe kuHinduism, muri kunamata vadzimu, muri kunamata Mahamedhi, muri kunamata prosperity gospel, muri kunamata anointed products pachinhambo chekunamata Kristu, muri kunamata nhombo pachinhambo chekunamata Kristu. Iye muchakanda kudziva remoto kani? Nekuti hapana tsamba yatinoona yakanyorwa kunzi kunamata zvinhu zvichaita muponeswa nezuva rekutongwa. No, chatiri kuona ndechekuti vanamata vhangeri rinonzi Kristu ndo vachaponeswa. Vabhabhatidzwa muvhangeri rinonzi Kristu ndo vachaponeswa. Muri kubhabhatidzwa murubhabhatidzo rwaJohani kai? Muchaponeswa here? Muri kubhabhatidzwa muna Mahamedhi? Muchaponeswa imi? Muchakandwa kudziva remoto. So vhangeri rega richaita kuti vanhu vaponeswe nezuva rekutongwa kana richinge ranamatwa ndi Kristu. Kristu ndo vhangeri rechokwadi. So maearly apostles pavanotumwa kunoparidza Kristu sevhangeri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tikaenda kuna John 21 verse 14 kusvika 17, Kristu anotaura rutatu rwese achituma Pita, Pita fudza hwayana dzangu, Pita ufudze hwayana dzangu. Hwayana idzi aingotaurwa ichi vatadzika, nokuti makaenda kuna John 10 verse 14 kusvika 16, Kristu anoisa pachena kuti vatadzi ndo makwai, iye ndo mufudzi wemakwai, iye sevhangeri ndandofudza makwai. So Peter pari kunzi kuna John 21 fudza hwayana dzangu, Peter aifanira kunge achifudza isu vatadzi nevhangeri raKristu. Aifanira kunge achifudza vatadzi nemufudzi anonzi Kristu. Vatadzi aifanira kungoparidzirwa mufudzi anonzi Kristu, Kristu otofudza hwayana dzake, zvatopera. Kristu ndo vhangeri, Kristu ndo vhangeri. Haleluya. Regai tiende kuna Acts chapter 1 verse 4 tozoenda ku 5 tozoverenga 8. Haleluya. Acts chapter 1. Tuone kuti Kristu achituma vadzidzi vake akavatuma kuti vanoparidza chiise vhangeri. Akavarayira aungana navo kuti varege kubva paJerusarema asi vagarire chipikirwa chababa, achiti chiya chamakanzwa kwandiri. Nokuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa noMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Verse 8. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea, paSamaria, kusvikira kumugumo wenyika kana kuti kuHedheni. So hanzi Mweya Mutsvene wangoburuka chete, imi wana Pita muchava zvapupu zvangu kuvaJudha nekuvaHedheni. So Mweya Mutsvene wangoburuka sei zvatakazoona uchiburuka paActs chapter 2. Wangoburuka chete vana Pita vaifanana naJudha nana John nana James. Vaifanira kuti kana vamira papopiti vanenge vakupupura Kristu. Uyai kuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi, uyai kuna Kristu ndo shoko raMwari rechokwadi ratakapiwa rakabva kudenga. Uyai mutende kure kuna Kristu muregerwe zvivi, uyai mubhabhatidzwe muna Kristu muregerwe zvivi, uyai munamate Kristu sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi nezuva rekutongwa mugoponeswa. Ndo zvaizoitwa nevashumiri vechokwadi. Haleluya. So Kristu anozvipa sevhangeri kumaearly apostles. Tuvafana hakuna chimwe chamunoparidza kubvunza kokuparidza inini. Saka muchiona makaronda tsamba dzisi dzemaapostoli, upenyu hwese hwemaapostoli, hapana rimwe vhangeri vaiparidza mamira papopiti kunze kwaKristu, nemhaka yenyaya yavakainzwisisa kuti hakuna rimwe vhangeri ringaponesa vatadzi, hakuna rimwe vhangeri ringaponesa chechi kunze kwekuparidzwa Kristu sevhangeri kana seshoko raMwari rechokwadi. Haleluya. So regai ndiverenge imwe tsamba yakanaka zvisingaiti, kuti tisaramba tichifungidzira kuti Kristu ndo vhangeri here kana shoko raMwari rechokwadi. Ndavamwe kusvika pari zvine zvavanoona kuti zviri kutaura mukomana uyu kana muchinda uyu ndizvo here kuti Kristu ndo vhangeri kana shoko rechokwadi rinofanira richinamatwa. Hatidi kufungidzira, Magwaro anofanira kuzvipupurira. So pane imwe tsamba yandichaverenga ichazorodza mibvunzo yenyu yese, ichabudisa pachena kuti zvirokwazvo pasina kana kudhauta kana kufungidzira, Kristu ndo vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi rinofanira richinamatwa. Mamwe ese kupenga, mamwe ese asi mavhangeri, mamwe ese kurwara anonamatwa navanhu vari kutorwarawo zvavo pavhangeri. Rega vhangeri rinonamatwa nevanhu vari soba, vanhu vakakwana, ndi Kristu. Revelation 19. Revelation 19. Haleluya. Tichaverenga paverse 11 kusvika paverse 13. Revelation 19 11 kusvika pa13. Ipapo ndakaona kudenga kwazarurwa, John ndokubva aona heaven ichivhurika. Ndikaona bhiza jena, naiye wakanga agere pamusoro paro wakanzi wakatendeka. So ndokubva aona Kristu achikudzwa kudenga naMwari akagadzwa pasi pamusoro pebhiza jena. Rimwe zita raKristu anonzi wakatendeka. Anonzi wazvokwadi. So Kristu ndokuti chokwadi, ndo rimwe zita rake. Kuti wakarurama,
chokwadi ndokuti Kristu ndo mamwe mazita ake. Unotongwa nekurwa zvakarurama. Meso ake akanga akaita somora zvomoto, pamusoro wake pakanga pakane korona zhinji. Uyo ndi Kristu akanga akudzwa samambo, nekuti mambo ndo anoiswa korona musoro wake. Wakanga nezita rakanyorwa risina kuzikanwa nomunhu asina iye bedzi. Zvikanzi Kristu akanga nerimwe zita rakanga rakanyorwa paari, asi hapana munhu akagona kuriziva, iye oga ndiye airiziva zita iroro. Zvinoda kuti uzive zita rake chairo chairo, Kristu aifanira kutoti auya pauri odudzira kushamwari, zita rangu chairo chairo ka harisi Kristu, zita rangu nderekuti. Auya pamutadzi, Kristu ndaifanira kutozvidudzira kuti vatadzi vazive kuti zita remuchinda anonzi Mesaya anonzi Kristu yainzi Jesu, zita rake chairo chairo ndiani. Iye oga ndanokwanisa kuzvidudzira. Haleluya. Wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. Zita raKristu raMesaya raJesu uya rinonzi shoko raMwari kana vhangeri raMwari. Ndo zita rake chairo ratinofanira kumuziva naro. Ndo zita chairo chairo ratofanira tichimudaidza naro. Zita ratofanira tichidaidza naro Kristu kana Mesaya nderekuti shoko raMwari kana kuti vhangeri raMwari. Ko handi ndo ratiri kufambira iri tichibhedhera tichienda kuchechi? Tinoparidzirwa shoko kana vhangeri raMwari nevashumira. Ndo zvatiri kufambira tichienda kuchechi? Vhangeri racho raMwari kana shoko racho raMwari ndi Kristu. Ndo wamunofanira kunge muchiparidzirwa. So ukaona wabhedhera uchienda kuchechi worega kuparidzirwa Kristu nemushumiri papulpit, hauna kuparidzirwa shoko raMwari kana vhangeri raMwari. Ameno watoparidzirwa matoto enjeva, matoto eshiri, matoto ehuku, ndo waparidzirwa. Chinonzi vhangeri raMwari kana shoko raMwari ndi Kristu. So muchechi munoparidzwa Kristu 24/7 nguva dzose kana mushumiri akamira papulpit. Muchechi munoimbwa Kristu. Muchechi munopupurwa Kristu. Muchechi munoprofitwa zva Kristu. Iyoyo ndo chechi ine vhangeri rechokwadi kana shoko rechokwadi raMwari. Imi muri kuparidzirana Muhammad muri kutamba. Imi muri kuparidzirana Johani muri kutamba. Muri kuparidzirana Judaism kana masabata kana maofaring nematithe aMoses muri kutamba. Imi muri kuparidzirana Johani muri kutamba. Muri kuparidzirana Muhammad muri kutamba. Muri kuparidzirana nhombo nema-anointed products muri kutamba. Imi muri kuita basa rekuvhara mbiya nekubaya mazai netsono muri kutamba. Nekusunga zvimucheka zveredhi muchiti mhiko muri kutamba. Harisi vhangeri ramuri kuita iri. Hakusi kunamata vhangeri kana shoko raMwari kwamuri kuita. Chinonzi kunamata vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi, kupupura Kristu, kunamata Kristu. Haleluya. Kuita zva Kristu. Kristu ndo vhangeri kana shoko racho raMwari. Zita rake Kristu anonzi shoko raMwari, anonzi vhangeri raMwari. So kana iri chechi ichinzi ine shoko raMwari kana vhangeri raMwari, inofanira kunge ichiparidza Kristu chete 24/7 muchokocho, pasina kana kumira, pasina kuzorora. Mapedza kuparidza zva Kristu movhara masuo echechi moenda kumba, mobuda muzambaro moenda kumba. Ivavo ndo vanhu vanga vachiita zvevhangeri raMwari kana zveshoko raMwari. Ndo vanhu vanotitaurira kuti tabva kunoparidzirwa shoko kana vhangeri raMwari. Nhasi ndanzwa shoko kana vhangeri raMwari. Takatiudzewo zveshoko kana zvevhangeri racho raMwari rawanzwa, munhu iye anotiparidzira Kristu, anotitsanangurira Kristu. Iyeyo ndo munhu abva kuchechi. Asi vamwe vari kuti vaenda kuchechi kunoparidzwa zvimwe zvisiri Kristu. Hamusi muchechi, muri mubhawa, muri mushabhini. Mashabhini awa, mashabhini amuri awa, asi machechi awa, haisi chechi. Mashabhini, mabhawa, ndo munoitwa zvese zvese. Hama dzangu yakuna Kristu ndo shoko kana vhangeri rechokwadi raMwari. Saka takaona Kristu achizvibudisa pachena na Luke 24, John 5 kuti ndo shoko kana vhangeri rechokwadi. Revelation 19:13 aiziva kuti kwakanyorwa kuchinzi iye ndo shoko kana vhangeri raMwari. Saka tichiona Kristu achituma vadzidzi vake kuna Matthew 28, Mark 16, John 21, Acts 1 kuti india munoparidza inini. Kristu aiziva kuti kuna Revelation 19:13
yakanyorwa budisa pachena kuti iye ndo shoko kana vhangeri raMwari. So Kristu akanga asingapengi, anga asina kudhakwa nemunzepete, nyaya yainzwisisa kuti iye ndo chete shoko kana vhangeri chokwadi vhangeri chinamatwa navatadzi kuti varegerwezve vaponeswe nezuva rekutongwa. Imi ndimatorwa nemunzepete, ndimatodhakwa pashoko, muri kuparidza rimwe mamwe mavhangeri muchiti ndo anonamatwa pachina chekuparidza Kristu sevhangeri kana shoko refanira chinamatwa. Vakatodhakwa ndimi, vasiri kuziva zvavari kuita ndimi. Zvino dambudziko nderekuti kutongwa kuri kuuya ende kwauya muchakaenda kudzara moto. Hama dzangu yakuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi. So zuva ranhasi ndati ndikuparidzire vhangeri rakanaka zvisingati rakanaka iri. Rinobudisa pachena kuti chinonzi vhangeri kana shoko chi, chinonamatwa sevhangeri kana shoko rechokwadi chi, ndiani chi? Zvabuda pachena kuti ndi Kristu ndo shoko kana vhangeri rechokwadi. So uchaona kuti zuva ranhasi uchabatsirika. Hauchazoputenderi kuti unge uchiparidzirwa zvimwe zvinhu zvichinzi ishoko kana ivhangeri kunze kwakuparidzirwa Kristu. Zvichakubatsira kuti urege kuramba wakati kuzununu uri muchechi munoparidzwa mahamedhi, munoparidzwa nhombo, maofaring nemaanended product zvichinzi ndo shoko kana vhangeri. Muchechi mutadza kuparidzwa Kristu, unobuda wotsvaga munoparidzwa Kristu wonamata, nekuti iyo ndo chechi chokwadi inoparidza Kristu. Zuva ranhasi moni yanhasi ichakubatsira iwewe kuti urege kuva neconfusion pavhangeri kuti ndonamata mahamedhi, ndonamata sabata raMozisi, ndonamata Kristu, ndonamata zvipi. Uchaziva zuva ranhasi kuti Kristu oga ndanonamatwa sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. Ova iye goononamata kusvika kutongwa kuchiuya. Haleluya. Uya kuna Kristu hama dzangu. Kristu ndo vhangeri, ndo shoko rechokwadi raMwari. Kana tichida kuponeswa nezuva rekutongwa, tichida kuregerwa zvivi, tichida kunatswa naMwari, hakuna rimwe vhangeri ratingafanira kuparidzirwa kunze kwevhangeri rinonzi Kristu, nekuti ndo roga rechokwadi. Haleluya. Haleluya. So Kristu azvitaura ega kuti ndo vhangeri. Kristu akatanga kutuma ma-early apostles kuti vanomuparidza sevhangeri. Toda kuona kuti ma-early apostles pavanotumwa naKristu kuti inde munondiparidza sevhangeri, vakazoparidza Kristu sevhangeri kana seshoko raMwari rechokwadi rinofanira chinamatwa navatadzi. Tikangoona pane pavakaparidza Kristu sevhangeri kana seshoko raMwari rechokwadi, zvobva zvatotibatsira kuti isu vashumiri vavanhasika vari kuteera mutsoka dzema-early apostles, hatifanira kunge tine confusion tamira papopiti pari panyaya yevhangeri. Vhangeri ravakatumwa ivo ma-early apostles ana Peter rekuti vaparidze Kristu, kana vakariparidza nesu ndoro ratofanira kunge tichiparidza. Hatisina confusion sevashumiri. Uye chechi kana maministry ana Peter ana Paul akanamata Kristu sevhangeri. Isu maministry anhasi kana chechi anhasi hatisina confusion kutonamata ani sevhangeri. Kristu ndo vhangeri ratofanira tichinamata kana shoko ratofanira tichinamata. Vakaparidza chii? Vakaparidza ani sevhangeri? Ma-early apostles. Haleluya. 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 Regai titange kuna Acts chapter 2. Ndo patinoona Peter achisumuka ndokumira pulpit ndokuparidza. Anoparidza ani sevhangeri. Muchaona kuti makaverenga kubva pa verse 1. Mweya mutsvene wangoburuka Peter ndo paanosumuka kumira papulpit. Hakuna chimwe chaakaparidza kunze kwokuparidza Kristu. Kuti uyu Kristu akanga akaprofitwa neOld Testament book kuti achatambudzika agofa agomuka nezuva retatu, ndo vhangeri rinofanira kunge richinamatwa. Ndo zvakaparidzwa naPeter pa Acts chapter 2. Moverenga kubva pa verse 1 ndichatangira pa verse 37 ndosvika pa 41. Haleluya. Zvino wakati vachinzwa izvozvo, mushure mekunge Peter asumuka ndokuparidza kuti Kristu ndo vhangeri kana shoko raMwari rinofanira kunge richinamatwa, vanhu vakabayiwa pamwoyo nokuti vaJudha vakanga vasati vanzwisisa kuti Kristu ndo vhangeri rakanga rakaprofitwa neOld Testament book. So Peter ndo anotodudzira kuti Old Testament book kubva kuna Genesis kuna Malaki yakanga ichiprofita pamusoro paKristu kuti kana auya ndo achatambudzika agofa agomuka nezuva retatu, kana amuka nezuva retatu agonamatwa saiye vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi.
vaJudha ndokubva vabayiwa mwoyo nokuti vakanga vasatamboparidzirwa maridzi yakadai. Ndokubva vatanga kunzwisisa kuti saka muchinda anonzi Kristu airarama ari munyama inonzi Jesu ndo Mesaya wacho, ndo vhangeri racho rofanira kunge richinamatwa. Kandida kuregerwa zvi, kandida kuzoponeswa nezvari kutongwa, vakabva vabayiwa mwoyo, vakabva varwadzirwa, vakabva vabatwa neshoko. Vakati kuna Peter nokuna vamwe vaapostora, varume hama, tichaitiko zvakanzi todiko zvamatiparidzira Kristu? Peter akati namatai sabata here Mozisi. Peter akati usidhai here, bhadharai offering here, tepai kwaanoending yangu here, tengai maanoende products awa here. Peter akati kudii? Avunzwa nevatadzi kuti todii zvawatiparidzira Kristu? Peter akati kudii? Peter akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu. Zvakanzi mototendeukira kuna Kristu, mumwe nomumwe wenyu otobhabhatidzwa muvhangeri rinonzi Kristu, kuti mukanganirwe zvi. Zvakanzi kutendekura kuna Kristu uye kubhabhatidzwa muna Kristu, kunamata Kristu, ndo zvoga zvinoita kuti muregerwe zvivi zvenyu zvakauya kuburikidza nekutadza kwaAdhamu paGenesis chapter 3. Uye ndokuti Mweya Mutsvene urarame mamuri, nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure vanozodanwa naShe Mwari wedu. Aleluya, aleluya. Akapupura kwazvo namamwe mashoko mazhinji akavarayira achiti, muzviponese parudzi urwu rwakakombama. Zvakanzi imi vaJudha zviponese kubva kumharidzo dzavaFarisi, mharidzo dzavaSadhusi nemapuresita. Rudzi nevose vari kuvimba nechinamato chaMozisi, zvakanzi zvitsaurire kubva kuvanhu ava. Urwu rudzi rwakakombama ruchaparidza rudzi remoto. Uya kuna Kristu muponeswe. Zvino vakamugamuchira, zvakanzi avo vose vakamugamuchira Kristu sevhangeri, vakagamuchira Kristu seshoko raMwari rechokwadi, vakabhabhatidzwa nezuva iro vanhu vanenge zviuru zvitatu vakawedzera. Vanhu vaisvika 3000 ndokubva vatendekura kuna Kristu, ndokubhabhatidzwa muna Kristu, ndokutanga kunamata Kristu. So instruction Peter akanga anyasa kuinzwisa yaanoudzwa naKristu pana Matthew 28, pana Mark 16, pana John 21, pana Acts chapter 1, kuti ini ndindoparidzwa sevhangeri. Peter akanga ainzwisa. Saka tichiona pa Acts chapter 2 paanongomira papopiti anobva aparidza Kristu sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. So maele apostoli zvokubuda pachena pavaimira papopiti hapana rimwe vhangeri ravakaparidza kunze kwevhangeri rinonzi Kristu. Kristu ndo wakaparidza. Peter akaidzokorera zvakare pa Acts chapter 4 kuti Kristu chete ndo vhangeri rinofanira kunge richinamatwa. Hakuna rimwe vhangeri rinofanira kunge richinamatwa kana unoda kuzoponeswa nezvari kutongwa. Acts chapter 4 verse 8 kusvika ku 12. Zvino Peter azere noMweya Mutsvene vakanga vari pamberi pemapuresita nevaFarisi vachitongerwa mhosva yekuporesa chirema. Zvino Peter azere noMweya Mutsvene akati kwavari, imi vabati vavanhu navakuru vaIsraeri, kana tikabvunzwa nhasi pamusoro pebasa rakanaka rakaitirwa munhu chirema nepakaponeswa napo, muzive imi mose navanhu vose vaIsraeri kuti nezita raJesu Kristu weNazareth wamakarovera pamuchinjikwa, iye wakamuswa naMwari kuakafa, nezita iri munhu uyu amire pano pamberi penyu apora. Zvakanzi kuti chirema ichipore nhasi, imi vaFarisi, imi vaSadhusi navatongi. Ndoda kuti muzive nhasi kuti hatina kumuparidzira kubatwa kwesabata raMozisi, hatina kumuparidzira matumba, offering kana tithe, hatina kusidha izvozvo. Hatina kumuparidzira pasika yaMozisi, hatina kumuparidzira Muhammed, hatina kumuparidzira Johani, hatina kumuparidzira Mikaeri, hatina kumuparidzira Gabriel, tamuparidzira Kristu. Vhangeri rinonzi Kristu, shoko rinonzi Kristu ndo raita kuti chirema ichipore. Iri ndiro ibwe rakaraswa nemiva vake, rakazova musoro wekona, nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe. Zvikanzi hakuna salvation yatinowana kune mumwe kana rimwe vhangeri, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingaponeswa naro. Aleluya. Zvikanzi naPeter, hakuna rimwe vhangeri riri pano panyika kana rimwe zita riri pano panyika ringaita kuti mutadzi agoponeswa nezuva rekutongwa kunze kwezita kana vhangeri rinonzi Kristu. Kristu chete ndo vhangeri rinofanira kunge richipupurwa nemushumiri, kana tichida sevashumiri kuti vatadzi vange vachizoponeswa nezuva rekutongwa.
ndava pana rimwe vhangeri rakapuwa pano panyika naMwari kuti riparidzirwe vatadzi vagoponeswa kunze kwevhangeri rinonzi Kristu chete. Haleluya, haleluya. Ko Muhammed abva kupi? Johana abva kupi? Gabriel abva kupi? Mikael abva kupi? Isaiah abva kupi? Mozisi abva kupi? Mombe kuHinduism abva kupi? Vadzimu abva kupi? Ndo mavhangeri atakapiwa naMwari here pano panyika kuti tinamate nawo kuti mweya yedu igoponeswa nezuva rekutongwa. Ko nhombo nemaanointed products zvabva kupi? Ndo zvatakapiwa pano panyika naMwari kuti zvinamate zvigova izvo zvinotiponesa nezuva rekutongwa. Inga Peter semushumiri wokutanga ari kubudisa pachena ono kuti hakuna chimwe chinhu chingaponesa mutadzi kunze kwaKristu sevhangeri. Hama dzangu, maele apostles vakaparidza Kristu sevhangeri. Kristu ndo vhangeri rega rechokwadi. So ukangoona tine mushumiri ane ushumiri hwakasiyana naPeter. Peter achiti Kristu ndo chete vhangeri fanira richiparidzirwa vatadzi uye kunamatwa. Towana mushumiri anoti kune zvimwe zvifanira zvichinamatwa. Zvinokaona Peter ndo akararama naJesu ka. Wako mushumiri ari kuti kune zvimwe zvinonamatwa angazoyo chokwadi Peter achirega kuva chokwadi azvite. Vana Peter ndo maposto ekutanga akararama naJesu. Haleluya. Akararama naMwari wacho panyama chaipo. Vakabhidhaira kukwira nekudzika, vakadya naMwari, vakararama mugumbeze rimwe chete naMwari. Vana Peter havangazoive nemanasi. Usanyepa, wako mushumiri ndo wenema. Vhangeri rechokwadi chaMwari ndiKristu. Ndo vhangeri kana shoko rechokwadi rinofanira richinamatwa. Mamwe ese kudzungaira kupedza nguva zvinokutongwa kuri kuuya. Uyai munamate Kristu, ndo vhangeri rechokwadi hama dzangu. Kamuda kuti mweya yenyu igoponeswa. Haleluya, haleluya. Regai tironde mumwe muapostora tione kuti Kristu ndo vhangeri kana shoko rechokwadi rinonamatwa naro kuna Mwari kana tichida kuzoponeswa nezuva rekutongwa. Galatians. Vagalatia chapter 3 verse 24 kusvika ku 25. Pauro anoti kudi? Saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu. Zvikanzi tsamba dzaMozisi kubva kuna Genesis kuna Deuteronomy dzakanga dziri muperekedzi wedu. Kutiendesa kupi? Dzaifamba nesu dzichienda nesu kupi? Kutiisa kuna Kristu kuti tururamiswe nekutenda. Haleluya. So Genesis kuna Deuteronomy tsamba idzo dziya kana kuti old doctrine kana mirayiro yaMozisi, masabata, maofaring, matithe, kusida, kutamba pasika, matumba nemavhiki, zvinhu zvose izvo zviya zvaitiperekedza kutiisa pana Kristu, zvaiparidza Kristu, zvaitiendesa pana Kristu, zvaiprofita Kristu aizouya. MaJudha vachibata sabata raMozisi, sabata raiperekedza pana Kristu aizouya, ndo pavaizozororera pana Kristu. Kristu angoya ndo chaipo pavaizenga vachizororera. Kristu ndo aizenga sabata rechokwadi. Vachibata gwayana repasika, gwayana repasika ravaibata vachiuraya raivanongedzera kana kuvaendesa pana Kristu aizoya kubatwa segwayana rechokwadi ofa pamuchinjikwa. So pana Kristu ndo angoya chete ndo pavaizoraramira pagwayana rechokwadi. Mutambo wematumba wainongedzera pamutambo wechokwadi wepamuchinjikwa waizoitika Kristu auya. So Kristu angoya tichabati mutambo wematumba takubata mutambo muchinjikwa, zvakaitika pamuchinjikwa ndo zvatakunamata zorufuro rwaJesu. So mirayiro yaMozisi yaiperekedza maJudha kuvaendesa pana Kristu. Kristu vangosvitswa pana Kristu. So Kristu paakauya, doctrine yakanga yatosvitsa vaJudha pana Kristu, yakanga yatoperekedza vaJudha pana Kristu. Chaya chakanga changodiwa kune vaJudha kuchitenda kuna Kristu, vobvuma kuti pano pana Kristu pataperekedzwa doctrine ndo patakuraramira. Doctrine hausina basa, tisina basa newo. Pawatiperekedza pana Kristu panapo ndo tatenda kuti ndo patakuraramira, hapasina kwatichaenda. Votanga kutonamata Kristu. Ndo zvaifana kungeitwa nevaJudha. Kristu angoya vaifana kubva vatobata Kristu votomunamata, nekuti doctrine yaivaperekedza pana Kristu. Haleluya, haleluya. Zvino kutenda kwakasvika, hatichiri pasi pomuperekedzi. Zvino Kristu uyo ane vhangeri anoita zvokutendwa zvaakasvika. Chakungodiwa nevatadzi kutenda kuna Kristu uyo akauya. Havasina basa, doctrine haisina basa kwavari, uye ivo havasina basa doctrine. Doctrine yakatopedza basa rayo.
Mirayiro yaMozisi yakatopedza basa rayo. Chayakanga itakuperekedza vanhu pana Kristu, kuti vanhu vatende Kristu, vanamate Kristu sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi kunamata. Zvatopera. Zvesabato raMozisi totorasa, matumba takutorasa, taithe takutorasa. Watakungosara takabata ndiani? Ndi Kristu. Haleluya, haleluya, haleluya. So ukaona vese vachikunamata sabata raMozisi, vachikuita zvematumba, zvemaofaringi, zvemataidhi, zvekusedha, vari kutopupura kuti Mesaya asati auya. So vakasara zvisingaite. Zvino nekusara kwamakaita muchaponeswa here nezuva rejudgment? Muchasvika rini mukunzwisisa kuti Mesaya akatouya akafa pamuchinjikwa? Doctrine yakatotiperekedza kusvitsa pana Mesaya. Pana Mesaya ndio patakuraramira, ndo atakunamata Kristu sevhangeri kana shoko rechokwadi raMwari. Sezvataudzwa kuna Revelation 19 verse 18. Muchasvika pakunzwisisa izvi rini nekusara kwamakaita? Makasara kumashure kai? Zvino kutongwa kwakusvikira makasara kudaro muchaponeseka here? Hama dzangu yakuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Doctrine chipiwa naMwari yaingotiperekedza, aivamuperekedza yaingotisvitsa pana Kristu chete. Ndavatoga takanga tisikagoni kufamba kuenda pana Kristu kana pana Mesaya. No. Takanga tisikagoni kufamba kuenda pavhangeri rechokwadi anova Kristu. Taitoda muperekedza aitiratidza pana kuti uyu Kristu, uyu Mesaya ndo vhangeri rechokwadi. Zvaida doctrine. Zvino Kristu antakatouya, doctrine yakatopedza kabasa. Hatisiri pasi pechinamato doctrine. Tapasi pechinamato chaKristu. Tapasi pevhangeri raKristu ndo ratakunamata seshoko kana vhangeri rechokwadi. Imamudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hama dzangu, kuuya kuna Kristu. Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Kristu ndo vhangeri rechokwadi. So pose maapostora abudisa pachena kuti Kristu ndo afananga achiparidzwa papulpit sevhangeri, ndo anofananga achinamatwa papulpit sevhangeri. Haleluya, haleluya. Colossians chapter 2 verse 16 kusvika pa 17 tione kuti Paul zvakare anobudisa pachena here, futi anotsindira zvakare here kuti zvirokwazvo Kristu ndo vhangeri kana shoko rofananga richinamatwa. Kunamata mamwe mavhangeri kana mamwe mashoko kupedza nguva, vanhu vari kuita izvo vanokwanda kudzara moto, ndizvo here? Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutonga ipapo zvokudya. Zvanzi ngaparege kuva nemushumiri anomira papulpit kuti izvo hazvidyiwi kana zvokunwa, kana nokuda kwomusi womutambo, kana kuti mutambo wepasika unotambwa, mutambo wematumba unobatwa, kana pakugara kwomwedzi, kana pasabata, kana kuti sabata raMozisi rinonamatwa. No. Zvanzi panguva yeNew Testament ngakucheregwa kuva nemushumiri anomira papulpit oparidza oita izvozvo, okunamatisa masabata, okunamatisa mitambo yepagore yaMozisi. Nemakai izvi mumvuri wezvichauya, asi muviri ndo waKristu. Zvikanzi zvinhu izvi waiva mumvuri wechinhu chechokwadi chaizouya. Chinhu chacho chechokwadi chaizouya kana chakazouya ndi Kristu. So sabata raMozisi raiparidza sabata rechokwadi raizouya, sabata iroro ndi Kristu. Gwai raibatwa pamitambo yemaIsraelites richiurawa, gwai iro raiparidza gwai rechokwadi raizouya. Gwai iro rakauya rechokwadi ndi Kristu. Takarona richirembera pamuchinjikwa ri munyama inonzi Jesu. Mutambo wematumba, mutambo wemavhiki, mutambo wepasika yaMozisi wai mumvuri wemutambo chokwadi waizouya. Mutambo uyu takamuona uchiuya muchinjikwa. Haleluya, haleluya, haleluya. So panguva ino hatichanamati zvinhu izvi nekuti zvinhu izvi mumvuri chete, hazisi zvinhu zvechokwadi. Chinhu chechokwadi chakufanira kunge chinamatwa chakatouya ndi Kristu. So haungasi chinhu chechokwadi wobata mumvuri, unenge usiri serious. Haungasi kunamata vhangeri rechokwadi wonamata mumvuri wevhangeri, unenge usiri serious. Haleluya. Anotonamatwa chinhu chechokwadi, chinotonamatwa chinhu chechokwadi anova Kristu. Kristu ndo vhangeri kana shoko rechokwadi raMwari. Hama dzangu yakuna Kristu,
So Pauro semuapostoro wekutanga anombudisa pachena kuti Kristu ndo vhangeri chete rinofanira kunge richinamatwa, ndo shoko rinofanira kunge richinamatwa. Hebrews chapter 10 verse 1. Tuone zvakare Pauro achibudisa pachena kuti Kristu ndo vhangeri chete rinofanira kunge richinamatwa. Verse 1. Nokuti murayiro uno mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya, usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvozvo. Zvakanzi murayiro yaMozisi yese zvayo, doctrine yose zvayo, wakanga uri mumvuri wezvinhu kana chinhu chakanaka chaizouya. Asiwo murayiro waMozisi wakanga usiri chinhu chacho chakanaka. So sabata raMozisi wainge mumvuri kana shadow yechinhu chakanaka chaizouya. But sabata racho raMozisi chisiri chinhu chakanaka. Gwayana raiurawa pamirayiro yaMozisi pamitambo yakasiyana siyana. Waya mumvuri wegwayana rechokwadi rakanaka raizouya. Asi gwayana raibatwa pamurayiro waMozisi rakanga risiro gwayana racho rakanaka. Offering yaibhadharwa panguva yaMozisi yaiparidza offering yechokwadi yaizouya yakanaka. Asi offering yaMozisi haisi yacho yakanga yakanaka. So chakanga chakanaka ndechaizouya. Chaizouya chacho tinochiziva akauya ndiani? Ndi Kristu. Ndo akauya, ndo akanaka. So vhangeri raMozisi reold doctrine harina chakanaka mariri, nekuti raingova chiprofita kana raingoparidza chakanaka kana vhangeri rakanaka raizouya. Vhangeri rakanaka rakazouya ndi Kristu. So iwo haungasi chakanaka anova Kristu, haungasi vhangeri rakanaka anova Kristu unochachandura nevhangeri risina kunaka risina charinokubatsira raMozisi. Haungasi vhangeri rakanaka Kristu unochachandura nevhangeri risina charinokubatsira raMuhammad. Haungasi vhangeri rakanaka rinonzi Kristu unochachanurana nema-anointed products asina chakanaka maari. Unosiri serious. Anoda kuponeswa nezvara kutongwa, anda kuregerwa zvive nezvara kutongwa, anotobata vhangeri rakanaka rine chakanaka mariri, vhangeri rinonzi Kristu. Hama dzangu uya kuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Haleluya. Zvaka naizvozvo old doctrine haingagoni kukwanisa avo vanoswedera gore rimwe nerimwe naizvozvo zvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari. Zvakanzi old doctrine kana vhangeri raMozisi harina charinokwanisa kubatsira mweya yavanhu. Ungainamata zuva nezuva gore rega rega, ugobaya zvibayiro, ugoita sei, ugobata sabata raMozisi sabata rega rega, ugosidha, ugobhadhara maofari, ugobhadhara tithe. Zvakanzi zvinhu izvi hazvina zvazvinokubatsira. Hainokuti pazvakanamatwa panguva yeOld Testament hapana kana muJudha akaponeswa nekunamata zvinamato izvozvo. So hapana chikonzero chingazoita kuti zvinhu izvo zvigotanga kuponesa vanhu nhasi. Panguva yeOld Testament yese zvakatadza. So kuramba wakabatira pazvinhu zvisina zvazvakabatsira ava vakazvinamata, woramba wakabatira vhangeri riro chete panguva yeNew Testament, ndo wakutorwara, pfungwa dzako hadzisi kudhonza mushe. Uyai kuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Mamwe ese awakupedza nguva munoparadzisa upenyu hwenyu. Uyai kuna Kristu kamida kuti upenyu hwenyu kuponeswa nezvara kutongwa. Haleluya. Kamida kuti mweya yenyu kuponeswa nezvara kutongwa, kuwana upenyu usingaperi, kuwana salvation. Uyai kuna Kristu ndo vhangeri, ndo shoko rechokwadi. So Pauro abudisa pachena kuti Kristu ndo vhangeri kana shoko rinofanira kunge richinamatwa. So kana chinzi ichechi chechokwadi, mushumiri akamira papulpit, Kristu chete ndo anofanira kunge achinamatwa. Rega tinobata mumwe maapostoro tione zvekare kuti zvirokwazvo Kristu ndo vhangeri rekana shoko rechokwadi rinofanira kunge richinamatwa. Uye tione kuti maearly apostles chavakaparidza sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi ndiani? John chapter 5, 1 John chapter 5 verse 9 kusvika ku12. Zvakanzi china John semushumiri wokutanga, kana tichigamuchira kupupura kwavanhu, kupupura kwaMwari kukuru, nokuti kupupura kwaMwari ndiko kuti wakapupura pamusoro pomwanakomana wake. Zvakanzi Mwari pane paakapupura, pane paakataura, pane paakamira papupiti ndokuparidza.
Zvino patinoona Mwari achitaura, patinoona Mwari achimira papopiti achiparidza, ndipo anonyoresa Old Testament book. Ndipo patakaona Mwari ashama muromo achitaura. Zvino na John muapostora, Mwari paanonyoresa Old Testament book, kubva kuna Genesis kana Malachi, zvikanzi hapana chimwe chavaipupura kana chavaiparidza vakamira papopiti. Vaiparidza pamusoro pemwanakomana wavo. So Mwari vachiti drama raAdam Garden Eden riitike, drama iro Mwari vachiri padrama iro raiparidza pamusoro paKristu. Mwari vachiti padrama upenyu hwaAbhurahamu, Abraham achirarama kudai, so tobva tatsanangurwa upenyu hwaAbhurahamu mararamiro akaita. Mwari achiti nyaya inyorwe iitike, Mwari vaiparidza pamusoro pemwanakomana wavo waKristu. Vachiti paupenyu hwaJakobho waIsaka, vachiti paupenyu hwaLoti, vachiti paupenyu wana John, wana Jeremiah, wana Elisha, wana Elijah, wana Isaiah, wana Malachi, Mwari vakanga vachitaura kana kuparidza pamusoro pemwanakomana waKristu. So Old Testament book yese inofana kubuda Kristu. Mwari vachipa vaipapupura pamusoro pemwana wavo anonzi Kristu. Haleluya. Kuti Kristu ndo vhangeri, ndo shoko rofanira richinamatwa. Uyo unotenda kumwanakomana waMwari kupupura unako mukati make. Zvikanzi uyo atenda kuna Kristu, maridzo yakaparidzwa naMwari muOld Testament book yekuti Kristu ndo achauya riri vhangeri rechokwadi kana shoko rechokwadi. Zvikanzi munhu iye atori nechi ane maridzo yaMwari. Usingatendi Mwari wakamita mureve, zvikanzi uyo anoramba kuti Kristu ndo vhangeri rakaparidzwa naMwari muOld Testament book, munhu iye mureve wenhema. So vashumiri venhema havanetsi kuona. Ndiyo vanoti vamira papopiti pademba choti vati Kristu ndo atakapiwa naMwari sevhangeri ratofanira kunamata naro kuna Mwari. Ivo kuti kana vamira papopiti vanoparidza mahamenti, vanoparidza maanointed products, vanoparidza spiritual father, vanozviparidza ivo sevhangeri fanira richinamatwa. Vanoparidza Johani, vanhu ivava vashumiri vavese vashumiri venhema. Vega vashumiri vechokwadi vanoti vamira papopiti vanoparidza Kristu sevhangeri kana shoko raMwari, kuti ndo rakanga rakanyorwa naMwari, rakaprofitwa naMwari, rakanga richiparidzwa naMwari muOld Testament book. Ivavo ndo vashumiri vechokwadi. Haleluya. Saka muchiona mail apostles yaingova Kristu chete, sezvataona matsamba, ndo zvinoratidza kuti vakanga vari vashumiri vechokwadi. Haleluya. So kuva neushumiri hwechokwadi kana wenhema hakunetsi. Ukangoparidza Kristu chete 24/7 kusvika kutongwa kuchiwa, ndio mushumiri wechokwadi. Kungosiya Kristu wobva uti woto kune mamwe mavhangeri uri ndiwo mushumiri wenhema, ndimi vashumiri venhema. Haleluya. So zvangodai zvichanetsi kuona mushumiri wechokwadi newenhema. Vechokwadi vanoparidza Kristu chete, hapana chimwe chavanoparidza kunze kwaKristu. Zvakaitwa naPaul naPeter, hapana mumwe wakaparidza kunze kwaKristu. Kose venyu vachisanganisa Kristu vabata maanointed products, Kristu vakuti sabata futira Mozisi, Kristu offering, Kristu tithe, kwose ushumiri hwavo wasiyanawo naPeter naPaul. Vashumiri venhema kutongwa kuri kuuya. Tizai ushumiri hwakadai. Muyo kushumiri hwechokwadi unoparidza Kristu, mwenye kuponeswa. Haleluya. Haleluya. Kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu husingaperi. Zvino upenyu uhu huri mwanakomana wake. Zvikanzi Mwari akatipa salvation, na salvation iri muvhangeri rake rinonzi Kristu. Salvation iri muna Kristu. Uno mwanakomana uno upenyu, usina mwanakomana waMwari haana upenyu. So ana Kristu mweya wake sevhangeri. Akatenda kuvhangeri rinonzi Kristu, akabhabhatidzwa muvhangeri rinonzi Kristu, ari kurarama muvhangeri rinonzi Kristu, nezvari kutongwa iye munhu mweya wake ndo uchaona salvation. Asi uyo asina kuparidzirwa Kristu, asina kutenda kuKristu, asinganamati vhangeri rinonzi Kristu, nezvari kutongwa munhu yari kukandodzera mota, haana upenyu, haone salvation. So avo chete vari muvhangeri raKristu ndo vachaponeswa, vakaparidzirwa Kristu ndo vachaponeswa. Iye imi makaparidzirwa mamwe mavhangeri, iye imi muri kunamatiswa zvimwe zvinhu zvisiri Kristu, dziva remoto rakakumirirai, ndokuri kuinda mweya yenyu ikoko. Hama dzangu ya kuna Kristu. So zvabuda pachena, maila apostles abuda pachena, pesi paimira papopet, waiparidza ndi Kristu. So instruction yavakaudzwa naKristu vakainzwisisa, yokuti vafana ndini ndoparidzwa. Kana makuenda pakati pevatadzi musazonya pakudzungaira ikoko. Ini chete ndini ndoparidzwa, kwete sabatira Mozisi.
ini chete ndindoparidzwa kwete matumba kwete offering, ini chete ndindoparidzwa kwete seed, ini chete ndindoparidzwa kwete Muhammad kwete Johani kwete Isaiah kwete Gabriel kwete Mikael, ini chete ndindoparidzwa sevhangeri kana shoko rechokwadi. Saka tichiona maile apostles vakanga vasina kudzungaira, vakanga vasina confusion panyaya yevhangeri, waiparidza chete ndiKristu, instruction wakainzwisisa. Ko isu vashumiri vanhasi patiri kuzomira papulpit, tiri kutanga tatumwa here naKristu, tiri kutanga tapiwa instruction yakakwana here naKristu. Kana tichiti takapiwa instruction yakakwana naKristu, kose ushumiri hwedu uchisiyana nehwana Peter naPaul. Kana takatumwa kuparidza Kristu sevhangeri kana shoko rechokwadi raMwari, ko sabata raMozisi riri kutsvagei? Offering iri kutsvagei? Matumba ari kutsvagei? Muhammad ari kutsvagei? Anointed products ari kutsvagei? Nhombo dziri kutsvagei? Miteuro iri kutsvagei? Mikaka yemombe nezvipfuwo iri kutsvagei? Tinzi vanhu vageze nayo. Mafuta emakwai ari kutsvagei muchechi? Handi chechi inofanira kunge nevhangeri rinonzi Kristu chete? Ko mafuta ari kutsvagei muchechi futi? Haleluya. Hama dzangu, Kristu ndo vhangeri rechokwadi rinonamatwa. Haleluya. Haleluya. Ndoimba zviri kunzwisika izvo. So muchaona kuti kubva kuna Genesis kusvika Malachi kana kuti Old Testament book yese. Genesis kusvika Malachi, Malachi kusvika Genesis kana kuti Old Testament book yese, ichipiwa naMwari, chaiva chiprofita chekuuya kwaKristu sevhangeri kana shoko raMwari iro raizopa salvation kana upenyu husingaperi kumweya yedu isu vatadzi kana kuchechi. Chaiva chiprofita, chaiva chiprofita. Haleluya. Chaiva chiprofita chaKristu aizouya sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. Angouya sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi, vatadzi vobva vatanga kutoponeswa, chechi yobva yatanga kutoponeswa. Haleluya. Haleluya. So Mwari vachitipa Old Testament book vakanga vasikadi kuti tigonamata sabata raMozisi panguva ine New Testament, tigonamata matumba maoffering, tigonamata maanointing oil kwete. Vakatipa chiri chiprofita chevhangeri rinonzi Kristu raizouya. Kristu angouya chete ndo rakanga ravhangeri racho, rava shoko racho rataifanira kuzonamata kuti tiregerwe zvivi uye tiponese mweya yedu. Haleluya. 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 Then muchaona kuti kubva kuna Matthew, Mark, Luke, John, tsamba dziri ina idzodzo, ndo patinoona vhangeri rinonzi Kristu kana shoko rinonzi Kristu raMwari richibva kudenga ndokubva rauya pano panyika ndokurarama munyama inonzi Jesu. Ndokurarama kwemwaka wose kwete 33 years, vhangeri riri munyama inonzi Jesu. Vhangeri ye rakushanda salvation pakati pevatadzi, rakushanda salvation muchechi kuburikidza nekutambudzika uye kufa pamuchinjikwa. Vhangeri riya ndokubva rarwadzirwa pamuchinjikwa, ndokubva ratambudzwa pamuchinjikwa, ndokubva raurawa pamuchinjikwa, ndokubva ramuka nezuva retatu riri benyu. Vhangeri riya ndokubva razvipa kuchechi kana kuvatadzi kuti richiva iro rinonamatwa, kuti vatadzi kana varinamata vagotanga kuwana upenyu husingaperi. So kubva kuna Matthew kusvika kuna John ndo patinoona vhangeri rakurarama pakati pevanhu asi riri munyama inonzi Jesu, kuti ritambudzikire vatadzi, rirwadzirirwe vatadzi, riri kutanga kuponesa vatadzi. Rangomuka kubva kwakafa nezuva retatu, vhangeri ndo rakanga radudzirwa, rakanga rakufanira kuchinamatwa navatadzi kuti vaponeswe. Haleluya. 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 So muchaona kuti Old Testament book
yakanga yakafanana nemukadzi abata pamuviri asi nhumbu isati yakuoneka. Nekuti Old Testament book vhangeri rakanga risina kududzirwa kuti vhangeri racho rechokwadi chairo rinofanira kuti richinamatwa nderipi. Saka maingoona panguva yeOld Testament vanhu vaingoita zvese. Old Testament book kubva kuna Malachi, kubva kuna Genesis wana Malachi, kubva kuna Malachi kusvika kuna Genesis, vhangeri racho rakanga risina nyasa kubudiswa pachena kuti nderipi rinonamatwa. NdiMuhammad here, ndiMozisi, ndiGabriel, ndiMikaeri here anonamatwa sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. Muti here, imvura dzepane here, mafuta emakwai here, maanointed products zvakanga zvisina kubuda nyasa kubuda pachena. Isabata raMozisi here, matumba here, offering here, zvakanga zvisina kubuda pachena. Zvakanga zvakafanana nemukadzi abata pamuviri but nhumbi yacho isati yakuoneka. Vhangeri rakanga risati rakuoneka, saka panguva yeOld Testament kwaitwa zvese. Then kubva kuna Matthew, Mark, Luke kusvika kuna John, amukadzi uya abata pamiri, watati abata pamiri andika nhumbi iya yabuda manje guvhu rapanze kudaiso. Munhu wese akuona kuti amukadzi akazvitakura. Vhangeri rakanga rakuramba pakati pevanhu. Jesu ndo paanobva kudenga kuna Mwari ochirarama ari pakati pevanhu. Nhumbu iya yabuda pachena, munhu wese akuona kuti mukadzi ane nhumbu. Jesu paanouya pano panyika, chechi yakanga yane nhumbu, chechi yakanga yane vhangeri but rakanga risati ranyasa rabudiswa futi pachena. Vhangeri rakanga rakurarama nevanhu but rakanga risati ranyasa kubudiswa pachena. Nhumbu yakanga yakuoneka but izoti nhumbu mwana uyu ari mukati mutsvuku here, mutema here, mukomana here kana musikana, zvakanga zvisati zvakuoneka. Chakanga chingooneka ndechekuti mudumbu mune mwana. Panguva yaJesu pano achirarama, Kristu achirarama munyama inodzi Jesu kuna Matthew kuna John, vhangeri rakanga rakungooneka, zvakanga zvakuoneka kuti vhangeri rapakati pevanhu. But vanhu vasati vakunzwisa kuti saka rinonamatwa sei, Kristu wacho anonamatwa sei, zvinombofamba sei. Then kubva pana Acts manje kusvika kuna Revelation, mukadzi uya yazvara, yanhumbu yazvarwa, vanhu vakuona kuti vakunyasa kunzwa mwana mutsvuku uyu, mwana mutema uyu, mwana mukomana, mwana musikana, ava makorokoto mwana apo. So kubva pana Acts kusvika kuna Revelation, vhangeri rakanga raapo radudzirwa ndiri rakanga ramuka kubva kwakafa. So panomuka Kristu kubva kwakafa, yanhumbu yazvarwa, panorurirwa Kristu pamuchinjikwa, amukadzi uya akuinda chi apaleba panguva yekudi panguva yemarwadzo ekuzvara mwana. Kristu panozomuka kubva kwakafa nezuva retatu, amwana azvarwa, amakorokoto, vhangeri taanaro. Haleluya. Haleluya. Hatisina confusion pavhangeri manje. Amuka kubva kwakafa Kristu ndo panorarama nevadzidzi vake 40 days. Ndakuna Acts chapter 1. Ndokuvata kuzvibudisa ndokuzvipupura pachena mumatsamba ese Old Testament kuti iye ndo vhangeri chinamatwa. Mwana akanga azvarwa. Haleluya. So muchaona kuti kubva pana Acts kuna Revelation, mushure mekunge Kristu amuka kubva kwakafa, abva mukururirwa pamuchinjikwa, vhangeri riya kana shoko riya raMwari rechokwadi rakanga rapo. Paanomuka kubva kwakafa, anobva amuka sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi. So Kristu ndo akanga akufanira kunge achiparidzwa kuchechi seshoko rechokwadi kana vhangeri rechokwadi raMwari rinopa vatadzi upenyu kana salvation. Saka tichiona riro vhangeri rakaparidzwa paActs chapter 2 zvataona pataverenga Acts chapter 2, Kristu ndo akaparidzwa na Peter, vanhu 3000 ndokuponeswa. Acts chapter 3, Acts chapter 4 makaverenga, muchaona Peter anoparidza zvakare Kristu, vanhu 5000 ndokuponeswa. Vana Pauro vachizouya, takaona Kristu, vhangeri rinonzi Kristu rakuparidzwa kuvaGaratia, vanhu vaGaratia ndokuponeswa. Ndokubva raparidzwa kuvaRoma, vaRoma ndokuponeswa. Rakaparidzwa kuKorinthi, maKorinthians akaponeswa.
rakaparidzwa kuFilipi, vagari kuFilipi vakaponeswa. Rakaparidzwa kuvaTesaronika, vagari vekuvaTesaronika vakaponeswa. Kristu ndo akanga akuparidzwa sevhangeri racho rechokwadi rinopa upenyu. Ende izvi ndo zvicharamba zvichiitika panguva ine New Testament. Vashumiri vechokwadi vacharamba vachimira papupiti vachiparidza Kristu sevhangeri rechokwadi. Vese vachatenda vhangeri rechokwadi vacharamba vachiponeswa. Asi Kristu akasaparidzwa hapana mutadzi anoponeswa. Kutongwa kwavo vanhu vanokanda kudzare moto nemhaka vanenge vaparidzwa mumavhangeri enhema. Haleluya. Haleluya. So vari kuparidzirwa vhangeri rechokwadi rinonzi Kristu kana shoko rechokwadi rinonzi Kristu, voritenda vorinamata, ivavo ndo vachaponeswa. Vashumiri vari kumira papupiti voparidza Kristu sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi, ivavo vashumiri ndo vari kuparidza shoko kana vhangeri rechokwadi rinoponesa mweya yevatadzi. Asi takangoparidzirwa mamwe mavhangeri asine naKristu, kukanda kudzare moto. Vashumiri vakangoparidza mamwe mavhangeri asine naKristu, vari kuparidzira vanhu mavhangeri anovakandisa kudzare moto. Hama dzangu, yakuna Kristu ndo vhangeri rechokwadi raMwari. So muchaona kuti avo vose vari kuramba Kristu sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi, voti isu Kristu hatina basa naye, hatingamunamati Kristu mwana waMaria uye naJose. Kwete, izvi zviri nani tinamate Muhammad, zviri nani tinamate mirayiro yaMozisi, zviri nani tinamate Johani, zviri nani tinamate ngirozi vana Mikaeri naGabriel. Kristu hatina basa naye. Zviri nani tinamate vaprofita vana Isaya, vana Hosea, vana Amosi. Zviri nani tinamate maspiritual father epanyama, zviri nani tinamate founder wechechi. Voramba Kristu asi vonamata zvimwe zvinhu sevhangeri rechokwadi kana shoko rechokwadi. Vanhu ivavo vari kuvakonzeresa kuti vanhu ivavo varambe Kristu asi votenda mamwe mavhangeri enhema. Vanhu ivavo munhu ari kukonzeresa vanhu ivavo kuti varambe Kristu asi vova nerutendo kune zvimwe zvinhu kana kune mamwe mavhangeri asiri Kristu. Ari kukonzeresa kuti vanhu ivavo vaite izvozvo ndiSatani. Nekuti Satani ndo wega watinoziva ane nhoroondo yekuramba Kristu, saka achinzi andikristu. Kunzi andikristu kureva kuti imhandukwa, ndeakapandukira Kristu, ndeanoramba Kristu, ndeasinei naKristu, saka achinzi andikristu Satani. So vanhu ivavo vari kuita izvozvo vari kutobuda pachena kuti isusu here tine mweya waSatani matiri, saka Kristu tichimuramba. Ndavamo hakuna munhu asina mweya waSatani anoramba Kristu. Hazvite. Wese waona achiramba Kristu achiti Muhammad ndo ari nani ndo kunamata Kristu ana basa, ane mweya waSatani maari. Satani ndanotomurunzira kana kumufurira kuti aite izvozvo. Johani ndo ari nani kunamata Kristu ana basa, Satani ndo atomurunzira kuti aite izvozvo. Nhombo ofa nema-anointed products ndo zvinhu zvokuimba nazvo Kristu ana basa, Satani ndo ari kutofurira vanhu ivavo kuti vaone zvinhu izvo sezvine basa kudarika Kristu. Ndizvo here kuti Satani ndo murunziri wavanhu? Asi muchifurirwa naSatani kuita izvo kuti murambe Kristu, mova nerutendo kune zvimwe zvinhu, mova neruvimbo kune zvimwe zvinhu zvisiri Kristu, ari kuda kuti muzokanda kudziva remoto. Ndo basa raSatani rari kushanda pano panyika. Kristu basa rakashanda pamuchinjikwa nderekuti vatadzi kana vamunamata sevhangeri rechokwadi, vatadzi vagoponiswa nezuva rekutongwa vagoenda kudenga kana kuheaven. Saka akazviti kuna John 14 ndo nzira yekuenda kuheaven. Ndo basa rakashandwa naKristu, ndo riri kushandwa nevhangeri raKristu zuva ranhasi. Nderekuti vanhu vatadzi vaparidzirwe vhangeri rinonzi Kristu, vaparidzirwe shoko rinonzi Kristu kuti vagoponiswa nezuva rekutongwa. So basa raKristu raari kushanda nhasi nderekuti vanhu vamunamate vagoponeswa. Asi basa raSatani nderekuti vanhu vamunamate vagokandwa kudziva remoto, vagorambwa naMwari nezuva rekutongwa, saiyewo akarambwa naMwari. Haleluya. Kristu ndo akadiwa kana Mwari akwira kudenga andakagara pachigaro chaMwari chekutonga. Akati zete izvo pachigaro chaMwari chekutonga, verenga Revelation yese. Saiye Kristu akadiwa naMwari, kando basa rari kushanda pano panyika sevhangeri, kuti vose vamunamata sevhangeri vagodiwawo naMwari nezuva rekutongwa vagoponeswa, vagorarama kuheaven kwaari, nekuti ndiye akatambirwa naMwari akararamiswa kuheaven, ari kuraramiswa kuheaven. Sataniwo saiye akadzingwa kudenga. Ukaenda kutsamba yaEzekiel uchaona Satani anodzingwa kudenga. Saiye akadzingwa kudenga akarambwa naMwari.
basa raari kushanda nderekuti tendeusawo vatadzi kwaari kuti vatadzi vamunamate vagorambwa kuona Mwari sekurambwa kwakaitwa nezuva rekuti ungobva ukandokudza remoto. So ukaona uchirambiswa Kristu, uchinzi usatenda Kristu, iwe uchiona mauriso une mweya wokuramba Kristu, haudi zvaKristu, haudi kana kunzwa zvaKristu, maridzo dzaKristu dzakaparidzwa kuti hasha, haudi kana kumunzwa. Takakuti namata Kristu chete, siya zvokunamata papa founder chechi, unoita hasha. Namata Kristu chete, siya zvokunamata Muhammad, unoita hasha. Namata Kristu, siya zvokunamata Sabata raMozisi kana maofaranga namatithe, unoita hasha. Mweya wokuita hasha uri kuita kuti uite hasha, kuti siyana nesu tinamate mavhangeri atikunamata Kristu. We mweya uyo ndi Satani. Mweya wa Satani uri kukurunzira, uri kupa hasha idzodzo kuti uvenge Kristu. Tikakuti siya ma-anointed products, siya nhombo, siya mafuta, ma-anointing oil, uye kuna Kristu. Kristu ndo chete anofanira kunge achinamata, oita hasha. Mweya uyo wokuita hasha uri kubva kuna Satani, ari kukuitisa hasha kuti urambe Kristu, kuti nezuva rekutongwa kukanda kudziva remoto. Hasha idzi hadzisi dzekuti ugoponiswa kana nezuva rekutongwa, ndedzekuti ugokanda kudziva remoto nezuva rejudgment. Haleluya. Ndizvo here kuti Satani ndiye anoronzera chechi kana vatadzi kuti varambe Kristu. 2 Corinthians chapter 4. Haleluya. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Kuna vasingatendi vakapofomadzirwa ndangariro naMwari wenyika ino. Mwari wacho vari kunzi Mwari wenyika ino, eme yacho yakanyorwa in small letters, yakanyorwa muruvara ruduku, zvichireva kuti haasi Mwari wokumusoro kudenga, ari Mwari chaiye wokumusoro kudenga, ari kuheaven, unofanira kunge rakanyorwa nevara hombe. So Mwari uyo ari kutaurwa wenyika ino ndiye ndi Satani. Ukaenda kuna Matthew chapter 4, Luke chapter 4, chanzwisa kuti Satani ndo Mwari wenyika ino, ndo akapiwa simba pamusoro penyika ino. Haleluya. Paakadzingwa kudenga achikandwa pano pasi, akakandwa pano pasi kuti ayo Mwari wenyika ino. Asi Kristu ndi Mwari wokuheaven, saka akagadzwa kudenga samambo wekingdom yekudenga kana samambo weheaven. So Kristu ndo Mwari wekuheaven, Satan ndo Mwari wochi wenyika ino. So zviri kunzi kudi kuna vasingatende vakapofomadzirwa ndangariro naSatani wenyika ino. So pakanzi Mwari wenyika ino isai Satani. Kuna vasingatende vakapofomadzirwa ndangariro naSatani wenyika ino, kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheevhangeri yokubwinya kwaKristu. So Satani ndo anotokonzeresa vanhu kuti vanhu vashaye hanya, vashaye chidokwairira kuvhangeri raKristu, vashaye hanya nevhangeri raKristu, vashaye hanya naKristu. Ukangoona bedzi uchivenga Kristu usikadi kunzwa zvaKristu, mweya uyo wokuvenga Kristu kana kusada kunzwa zvaKristu, usafunga kuti uri kubva kuna Mwari, uri kubva kuna Satani, kuti ugokanda kudziva remoto. Haleluya. Haleluya. Kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheevhangeri yokubwinya kwaKristu, uri mufananidzo waMwari. So Kristu yeye ndo mufananidzo waMwari, so Kristu ndo Mwari. Kana uchida kuona perfect image yaMwari, tarisa Kristu. Kana uchida kuona Mwari wechokwadi, tarisa Kristu. Kristu ndo Mwari. So Satani ndo anoita kuti vatadzi varambe Mwari anova Kristu, kuti vatadzi vakanda kudziva remoto. Ndo basa raSatani. Ukangoona uchiramba kunamata Kristu saMwari, mweya uyo ndo waSatani. Satani ndo atokupa mweya wekuti ugona kukanda kudziva remoto. Handi muri kurambiswa Kristu naSatani, munamatiswa Muhammad. Kurambiswa kwamakaitwa Kristu ndi Satani akatokurambisai Kristu kuti munamata Muhammad mukukanda kudziva remoto. Handi muri kushayanya naKristu, munamata nhombo, munamata ma-anointed products, munamata papa founder wechechi, munamata spiritual father panyama yekugana kuna Nigeria muZimbabwe, muchitadza kunamata Kristu. Mweya wakabva kuna Satani kuti murambe Kristu mukukanda kudziva remoto. Muri kunamata ngirozi kama Mikael wana Gabriel, muchitadza kunamata Kristu. Mweya uyo wakabva ndewa Satani kuti mukukanda kudziva remoto.
kana wageza nenhombo, kana wakaisa nhombo pasi mubhedha, unoona wakachengetedzeka, zvinhu zvako zvitori right. But kuti ungovimba naKristu chete kuti Kristu ndio muchengeti womweya wangu, ndio muchengeti woupenyu hwangu, haukwanisi kuvimba naKristu. Mweya wekusavimba naKristu asi wovimba nenhombo ndewaSatani. Ndi Satani akatoita kuti uvimbe nechinhu chepanyama chisingataure, chisingafambi, chisingabatsire. Uvimbe nechifananidzo uchiramba Kristu, kuti nezuva rekutongwa ukukanda kudzare moto. Nekuti vese vakanamata zvifananidzo vakaramba Kristu vachakanda kudzare moto. Hama dzangu, zvabuda pachena zuva ranhasi kuti Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Kristu ndo vhangeri rechokwadi. Haleluya. Kristu ndo vhangeri rechokwadi. So wangaone confusion kai. Kana nichimuka mangwana nichiti ndinoenda kuchechi kuservice, ndasvika iko kwandofana kunge ndichiparidzirwa kubva ndichipinda kusvika ndichibuda ndiani chii chandofana kunge ndichiparidzirwa sevhangeri kana seshoko raMwari. Kana ndichiti ndaenda kuchechi ndoti nhasi ndanzwa shoko raMwari, nhasi ndaparidzirwa vhangeri raMwari, chii chendiri ndamboparidzirwa? Zvabuda pachena kuti chinonzi vhangeri kana shoko raMwari rechokwadi ndi Kristu. Kana uchiti waenda kuchechi waparidzirwa vhangeri kana shoko, waunofanira kunge waparidzirwa ndi Kristu. Ndi Kristu. Nekuti Kristu ndio shoko kana vhangeri raMwari. Asi kana uchiti ukaenda kuchechi woparidzirwa kwaana Muhammad, woparidzirwa nhombo, woparidzirwa anointed products, woparidzirwa spiritual father wapanyama, woparidzirwa founder wechechi, ungasiri kuchechi shamwari, wanga uri kubhawa, wanga uri kushabhini, wanga uri kubhawa, wanga uri kushabhini. Haleluya. Abva kuchechi anobva nezvipupuro zvaKristu. Tikamubvunza, ndimabvaka imi kunoteerera shoko, ndimabvaka kunonamata vhangeri, maparidzirwa zvipi? Maparidzirwa shoko ripi? Vhangeri ripi? Munhu iye anotipupurira Kristu. Shamwa taparidzirwa zvaKristu, kuti Kristu ndaakatumwa pano panyika naMwari sevhangeri kana shoko rechokwadi, kuti ave iye anonamatwa. Wose anamata Kristu ndaacharigirwa zvine zuva rekutongwa, wose anamata Kristu ndaachaponeswa. Ndizvo unofanira kunge uchitiudza. Asi taka kuti tiparidzire, tiudze zvamaparidzirwa, utanga kutiudza zvokuti nhombo dzinogezwa sei, dzinoshandiswa sei. Harisi vhangeri ke. Uri chidhakwa pavhangeri, kudzedzereka pavhangeri, kubudisa uchidhakwa hwako pavhangeri, wakatodhakwa izvozvo. Toti tiparidzire vhangeri, tiudze vhangeri waparidzirwa naso, tanga kutiudza zvaalaki ba. Uri kudzedzereka pavhangeri. Harisi vhangeri. Hauna kubva kuchechi, wabva kushabhini. Hama dzangu, semoni yanhasi yakanaka zvisingaite, kuti usazorasiswa pavhangeri, usazoparidzirwa zvimwe zvinhu zvichinzi ivhangeri. Kristu chete ndo vhangeri rechokwadi, ndo raunofanira kunge uchiparidzirwa. Kristu chete ndo shoko rechokwadi raMwari, raunofanira kunge uchiparidzirwa. Zvimwe zvese kutamba, kupedza nguva. Uya kuna Kristu, hama dzangu. Uya kuna Kristu, ndo vhangeri rechokwadi. Uya kuna Kristu. Uya kuna Kristu. Uya kuna Kristu. Kana isinzi ichechi, Kristu ndo anoparidzwa. Kana ichinzi ichechi, Kristu ndo anonamatwa sevhangeri, seshoko raMwari rechokwadi. Haleluya. Asi kana riri shabhini, riri bhawa rechechi, aiwa itai chero zvamaita. Asi chechi neavo vanda kuzoponeswa nezuva rekutongwa, munopupurwa Kristu, uye vanhu vema vanoparidzirwa Kristu kusvika kutongwa kuchiuya. Hama dzangu, hama dzangu, sesungano, hakuna chimwe chatinotenderwa kuparidza, hakuna chimwe chatinotenderwa kupupura, hatina chimwe chatinotenderwa kunamata sechechi kunze kwaKristu. Kristu oga ndo chechi, ndo vhangeri rinofanira kunge richinamatwa. Brother, Kristu chete ndo shoko rinofanira kunge richinamatwa. Kristu chete ndo vhangeri rinopfugamirwa kana tichida kuzoponeswa nezuva rekutongwa mwedu. Kunamata zvimwe kupedza nguva, tinokanda kudziva remoto.
uyai kuna Kristu sevhangeri, tendukira kuna Kristu sevhangeri, namatai Kristu sevhangeri kamuri kuti mwenye kuponeswa. Tinotenda. Haleluya. Ndichanamata. Ishe tinokutendai. Nhasi mazvibudisa pachena, mazvipupura pachena kuti hakuna chimwe chatingapfugamira tichiti vhangeri, hakuna chimwe chatingaonga tichiti shoko raMwari, hakuna chimwe chatinganamata tichiti kunamata vhangeri, hakuna chimwe chatinganamata nacho kuna Mwari sevhangeri kana seshoko kunze kwenyimi moga. Imi ndimi vhangeri rakabva kudenga, ndimi shoko rakabva kudenga, rakatambudzika pamuchinjikwa, rikazviratidza nezuva retatu kubva kuvakafa, rakapinda muchechi kuti chechi irinamate. Ndimi vhangeri, ndimi shoko rechokwadi, kuti wose akunamatai sevhangeri kana shoko raMwari rechokwadi agoregererwa zviyo, agoponeswa. Tinokutendai. Isu makatotidanira kwamuri, tinokutendai. Tinongonamatira nawo akanyorwa mubhuku roupenyu zvinonga chiponeswa nevhangeri nonzi imemi, kuti muzviratidze kwavari naivo vagoponeswa sekuponeswa kwatakaita. Nezuva rekutongwa tigoponeswa semuviri wenyu, sechechi yenyu takakwana. Tinokutendai tenzi. Amen.